Hande guys, uyai naimi live yacho iri kuita seiko. Tadona tiri pa 2000. Tadona tiri pa 2000. Naimi chi chiri kuitika ichocho iri kungodona live yacho network. Naimi chi naimi share live yedu we. Iri kungodona yadona. Chi chakadaro diabolos. Zvinhu zvanga zvonakidza kudai. Zvinhu zvanga zvonakidza kudai naimi live yongodona chi chakadaro. Asi hazvichadi kuti tifare. Hande guys, hande share live muti tadzoka. Iri kungodona tanga tava pa 2000 chi, achazi 2000 chi tete masanda wauya. Iri kungodona tete mira ndikuedhe. Mira ndikuedhe tete masanda. Vedwe. Chi chakadaro ichocho naye miri se apo anzitenga data tinito ne wifi yakatozara kuti pano wifi yakatozara kuti iri kungodona yoka wifi yakatozara tete iri kungodona naye haizvazvizvega naime we aiwa zvega zvatitangirira masikati chaido masikati chakadaro ichocho isitanga tainda tatoti tainda akangotangisa naime tatava mu 2000 guys. We guys, share live tadzoka pano hatibvi. Hatidi ushowa chowa. Nanda zvizvega kungo initiate netekniwe iwifi yepahotera ufoko atambura ndodo kutadza kana kukwidza vanhu kudai so kutadza kana kukwidza vanhu hotera itete zvokuti thank you ne 50 stars zvikanzi aiwa tete musacheme ndauya chiregai ndikunyaradze ine 50 stars. Thank you kunze, thank you. Manje guys titamire nekuti network yacho inenge iri kutotumwa chaiko vada kutoti chowa saka imi ngatingoti patinodzoka chete totongokanda masters takaenda guys. Handei ngatiisei masters guys, handei guys, network iri kunetsa. Handei guys, hatidi kuchowa handei zvazvonakidza one paya. Handei guys, handei svika hanzi nyangwe zvipi hatineti chete. Love you tete nemukono wangu we 500 natendai muswe kanzi aiwa tiripo. Handei guys, handei road to 5k ndo yatiri kuda kuenda. Handei varikuda kukwidziwa uyai ndikukwidzei vana stobolosi makasununguka kuuya pano ndokukwidzai. Handei guys, handei hanzi pamadhadha ipapo kopa pakabhana toenda here ipayoniya here iyo pamadhadha. Handei guys. Handei guys, musamire. Ngatiregei kumira, ngatirambei tichingoenda. Ndiri kunyatsoonekwa here inetwork iri kungovhiringa hamusi kuzviona kuti chii chiri kuitika. Handei guys, isai masters guys, tete vanyemwerere ka vedu we ko tinogomirireiko. Handei kani guys, handei ngatiisei masters tegai vanhu vauye varikuda kukwidziwa tikwidze. Handei guys, handei tete vedu venyika pamadhadha ipapo pano ndiri kungoda vanongoti zvi5 chero yawinayo handisi kumboramba. Handei vari kuda kuedhiwa ndiudzei ndikukwidzei mukwire pano. Ngatiisei masters guys. Vasina chimbondisiraiwo zvitsvuku mucomment section muchiratidza kuti chero zvoita sei tichatotamba stapa tedu tiri pano. Handei guys, hanzi dururai tete hoyo inga vanhu vakaoma guys ndati ndinyaradzeiwo zvevedu we. Handei guys, ndiri kukumbirawo masters zvapanga pobvira inga 1 panga pobvira guys.
pangapobvira bvira inga wani bva pangapobvira bvira hatiisei masazi vedu wee tegai ehe tegai vanhu vauye tiindirire mberi guys handei varoda kukwira tegai here vana stobolos vana luiza varipo here tivakwidze vanoda kuhaipa hanzi starpart yave kuno yava kuno varoda kukwira ngavauye tikwidze guys varoda kukwira vazohaipa tikwidze pano ini ndauya ndakamirawo sahosti chete ndichitira kuti network hanzi iri kunetsa uko so hanzi zvikanzi nemukono wangu we20 stars patiri kuenderera mberi chero zvodii tete hatisi kumbozorega kuita pati sunungukai tete handidi kukuonai makanyarara itai semunhu akati changamu tegai vanhu muchifaririra handei mazviwa handei guys handei hanzi tiripo kunyangwe tisina hedu mastar kuvapo kwako kwakanaka kwakakosha chaiko ingoisa malava hatsi mucomment section obva wati hanzi zvikanzi aiwa naTerry Gotwera Erika zvikanzi aiwa nemukono wangu we20 stars tete musawari tiri kukuisirai mari share live guys tienderere mberi zvikanzi natendai muswe nemukono wangu we200 handei let's go guys ngatichiti changamu uya kati aiwa kaiwe Diamond uya kuno pati yakubviriswa iri kuno uripiko iwe Diamond umwe akati kona iwe Stobolosi chimhanya uye kuno kumadhadha kuno umwe akati aiwa Luiza wacho uripi chuya uhaipe uri pano pamadhadha enyika handei guys ngatirovei handei nentima guys handei ngatititi yaka danai munhu wese umwe akati mairoka muripiko uyai kuno mairoka kumadhadha kuri kufaya chiuyai kuno uya akati Lucinda akati nemukono wangu we50 stars aiwa handei mberi nemastar edu handei guys handei guys handei mberi uye akati pamadhadha ipapo ndiPrecious Mashakadze ne19 stars dzake handei ipapo hanzi tiri muchiko tine 859 tiri pa859 paya tadonha tiri pa 2000 something so regai ndipo manager idzi dzandinadzo idzi dzichazoonekwa handei guys handei guys handei hanzi umwe akati sisimeli uyai mumbobudikirawo muri pasaidi zvinyatsoita kavanhu vanyatsoona fesi yenyu vachinyatsoona kuti zviri kuonekera umwe akati aiwa sarudzai kauyo akati nemukono wangu we50 stars tiri kutoenderera mberi akati ndoda kuti tete vasekerere handei zvikanzi kwestobolosi uri kupiko zvikanzi naiwe Luiza uri kupiko uya uhaipe tisekerere zvikanzi naiwe Diamond wenyasha uri piko zvikanzi koswaga wacho aenda kupi zvikanzi shuwa budikirai sisimeli toda kukuonai pano handei guys handei ngati haipei tichinda handei guys handei chiisaika masters nai vedu we handei tikaisa tomboisa zvitsvuku mucomment section zviri kuratidza kuti pari kubvira hanzi ngatigomerei tiripo nayo ndima handei guys handei ngapakwirewo umwe anoti edka mundibetserewo kuhaipa vanoda kubetserawo tete kuhaipa vedu we kwirai guys ndiro kuedhai muno mucomment section Golden Heart zvikanzi Golden Heart uya tinomuziva nekavoisi keudj chaiko keushamarari keumc ari kupiko ngauye zvibvirise moto tiri kumutsvaga naiwe Golden Heart uri kupiko kopa madhadha poinda poga here zvikanzi aiwa tetesekererai mhanimi nemukono wangu we100 stars komakanyarareiko muchiri makatsamwira madhadha here nhai tete handei guys handei guys takaenda handei guys kandai 100 thank you for 100 stars tave ne1109 guys ngatipushe handei road to 5k guys timukangoti 555 chete handei kopakabhana hendei namasivanda hendei chikara pamadhakisi pamadhadha guys madhadha maviri ukabvisa madhadha 10 ukabvisa maviri panosara 8 handei tione guys handei pamadhadha
madhadha ari pamutsetse guys, madhadha ari pamutsetse. Tikabvisa dhadha rimwe chete kunosara 9 guys, tikabvisa maviri kosara 8. Kandai guys, tipeiwo masters guys, tokumbirawo kandaiwo masters guys. Kandaiwo masters guys, kandaiwo pano, kandai masters guys, hande guys, hande itione guys, kandai masters guys, tipeiwo masters ka. Hoyo, takainda, hande guys. Tikandirewo madhadha guys, tikandirewo pamadhadha ipapo. Tikandirewo guys pamadhadha. Chimboisa kamasters obva unyora kuti pamadhadha ipapo. Kakaenda masters ako kakana 100 kana 200 obva wangonyora kuti pamadhadha ipapo. Kandai kadhaisa madhadha pamadhadha handeika pamadhadha. Takainda handei pamadhadha. Hanzi makambotawidere. Thank you for 100 stars pamadhadha ipapo. Pamadhadha ipapo. Thank you madhadha auya atete. Thank you pamadhadha ipapo. Pamadhakisi ipapo pamadhakisi handei guys. Takainda pamadhadha ipapo handei guys. Handei tione. Ko muzukuru watete ari kupiko nasiswa gari kupiko amboya nekadress azotamba kanindo. Ari kupiko muzukuru watete. Hanzi ndakablock. Ndakatadza nasina kuda masters angu. Aiwa, vauya paplatform pavo pano pedu asi vari kuda kuti mungu vakandirawo masters guys. Handei kumadhadha guys, kumadhakisi handei kumadhakisi, kandai guys kumadhakisi handei kumadhakisi guys. Chimbokandaika guys. Kandai masters. Hanzi madhadha anoputa bute. Iwa anoputa bute iwayo madhadha iwayo anotonaka zvisingaiti. Handei. Dhadha rinonaka rinotove nebute ronaka zvisingaiti. Handei guys. Handei kumadhadha. Takainda kumadhadha handei guys. Kandai tione masters. Yes, madhadha atitema simanda chimbokandaka. Wakati vasare madhadha avo chitora. Hanzi mbinga muri kupiko. Hamino kuti mbinga dzainde piko naye vedu. Mbinga uyayoka guys, justice for madhadha edu. Madhadha akadisappear guys, justice for madhadha guys. Madhakisi guys, handei guys. Ngatingosvikawo 20k chete guys. Handei guys. Handei tione guys, musatinyatisewo guys. Chiko guys. Handei masters. 50 stars. Chico, thank you for 50 stars wangu. Thank you for 100 stars. Thank you my sister. Thank you for 100. Thank you Rutendo for 250. Mwah. Thank you Rutendo. Thank you very much Rutendo. Thank you. Kandai madhakisi guys, madhakisi handei guys. Toda kutotanga kutoita project nyuwa ni madhakisi. Kandai guys madhadha. Handei kumadhadha guys. Kandai tione. Thank you for 100 stars. Thank you for 100 stars, Tendo. Thank you for 100 stars. Thank you, handei guys, handei mawaya iwayo. Handei mawaya iwayo, handei tione. Kandai tione. Thank you for 100 stars. Thank you, Rutendo Mavenke. Thank you, Oyo. Icho. 50 stars. Anda vachaoneka tete handichakuoneka. Tete muchaoneka. Thank you for 50 stars. Madhadha ipapo. Tete vachaoneka. Thank you for 1000 stars. Yo. Tete vachaoneka. Thank you for 20 stars. Sorry for the book. Thank you for 20 stars. Then madhadha ipapo. Handei guys, tasegwana chipo. Kuti svike mu 3000. Tasegwana 20 stars 20,000. Handei guys. Handei guys. Thank you for my stars. Handira kuona tasvika ndiyana kanda magancha manya fast. Right. Fambai guys, handei tione guys. Handei tione vadona. Chingo haipa uchinde chite. Kandai guys, kandai tione, handei tione. Network yavo kandai tione guys. Kandai tione. Ndarova kajaivu guys kwanza 8. Handei guys, tisamire hanze pakubvira pano. Daidza munhu ungoti pakubvira. Thank you Precious ne 100 stars. Handei network yatete inenge iri kushupa. Handei wechijandikwa mhanya wehuya. Handei guys, tisamire. Handei tamu 3089. Handei guys. 5k. Handei takaenda guys. Handei tisamire. Handei
zvikanzi Diamond wenyika uri kupiko iwe, zvikanzi naPrivilege hoyo, zvikanzi ko Golden Heart wacho ari kupiko, Stobolosi waitwa sei wadyiwa neiko hoyo. Handei guys, tisamire, handei guys, handei. So far tototi tava mu5k, so far tapinda mu5k tine 2000 dziya plus 3000 road to 10k. Handei guys, handei. So far totoverenga kuti tava mu5k, 2000 dziya dzamboitika dzikadonha plus 3000 idzi dziri papapa idzi, road to 10k. Handei guys, handei, bora mberi guys, handei tisamire, tinomirireiko. Zvikanzi naJorodhani remwana anoera, handei kumasowe. Zvikanzi namai Dhani nehangu ndine rudo rwandoda kungovapa chete. Hanzi Easter party yani, Easter party yatete Masibanda. Zvikanzi nemukombo wangu we1000 namuya nehanda oyo. Handei guys, tisamire, handei pari kubvira. Ingodana munhu umuudze kuti aiwa kwatete kwakubvira. Handei tisamire, handei tati road to 10k guys. Handei guys, tinomirireiko, taakuda kunopinda mu10k. Handei guys, tisamire, handei. I love you so much tete, ndimili meu uyo. Zvikanzi mbuya nehanda uyai, thank you sarudzai ne50 stars. Zvikanzi nambuya nehanda ne20 stars izo, thank you. Zvikanzi naEltasiwa road to 10k. Aiwa handei, hanzi musamire vasikana, basa sebasa. Zvikanzi nambuya nehanda ndati awo mamwe 100 mastars. Zvikanzi nazvobo, tell people tamboita 90k so that vanga vasiko kwaSweden vazive. Ndanga ndisipo saka tasiri kuziva kuti mastar aitwa mangani. Sorry, thank you dear, thank you. Ndanga ndisipo, handina kuziva. Ndirega ndibvunze tete mamboita mastar mangani kwamanga muri. Hanzi aiwa mbuya nehanda vaisa 84 stars. Thank you. Road to 10k pano. Mamboita manganugo. Asvika pa90. Alright, taakupinda. Handei taakutomavarira road to 100k. Handei guys, handei tisanetsa guys. Handei. Hanzi zvikanzi nanono maiwe mbuya nehanda, can you deserve ka road runner kakaomarara. Zvikanzi namanyoni Messi, thank you nem20 stars dzangu. Ko zvikanzi ko kwaSweden hakuchina star party here, network yanga ichinetsa kwaSweden. Zvikanzi hoyo nachikara B, ko B hausida kukwira here. Zvikanzi naChido ene mukono wangu we50 stars uyu wandinawo uyu. Handei tisamire, handei guys, road to 10k. Handei guys, oyo tinomirireiko. Handei guys, hanzi kosei ini ichiramba kuita customize to send 100 stars. Handei guys, handei. Hatifambei basa sebasa guys. Timu yakabirwa. Handei. Ngatipaitete vedu Masibanda masters guys. Ndapati ndiyatete Masibanda. On 90k. Tiri pa 90k tete Masibanda vedu we guys. Pamajaja ipapo. Pamajaja. Zvikanzi nemukoma boys. Nemkono wangu we200 stars. Thank you mkoma Mobi. Thank you. Zvikanzi naChido munamba nemkono wangu we20 stars uyu. Handei zvikanzi tete vedu vatinodisisa. Zvikanzi wago
takamboona Sweden handei zvikanzi takaenda isaika malavhu nemalaika akatichiona tichienda zvikanzi yeonhai wedhumebi zvikanzi nanono vamunetsi vapindira zvikanzi naqueen b hoyo takaenda zvikanzi natsitsi nemukomo wangu we500 star hoyo road to 10k hoyo handei hoyo zvikanzi nachido munamba nemukono wangu we20 stars handei munhu wese hanzi kugreat hope nasuzeni handei takaenda zvikanzi namilimeu let's do it tetes zvikanzi natendai tks nemukono wangu we50 stars zvikanzi dururai zvese tete 2 minutes ndauyo hoyo handei guys tisamire zvikanzi ndadzokazve nemukono wangu we20 stars takaenda pamadhakisi ipapo zvikanzi madhadha aita sei namesi ndikati isa 500 kwangoisa 500 ndokuudza kuti madhadha aita sei zvikanzi asikana intetes voice nemukono wangu we50 stars zvikanzi chikara thank you nemukono wangu we50 stars zvikanzi dururai mastar zvikanzi dhumebhi anochimhanya ende anochimhanya kwete zvekutamba handei guys handei bhora mberi ndiani aisa request akati ndiye dheo ndimbokuratidza kuti ndinochimhanya ndiye uya golden heart akati toda kumbokuzorodza dhumebhi ndauya ndakuisa request iyo chitora request handei asikana intetes voice handei makadiko vapinda ndakukupai maiki chiendereraiwo mberi handei Unokubva matanga nekundidaro here nhaye vedu yava 2 minutes tete masipanda mungazoti kamwana aka akateerera muri sei Aiwa, yava 2 minutes thank you for the stuff. ndichiri papasa saka ndati rega ndiende ndonofulfila promise yangu koma comments handichamaona indava naye Network yacho nhasi iri kunetsa zvisingaiti. Asi yeah zvinenge zvakaita. Thank you so much takaenda vadikani hama nhai. Thank you so much kune vari kundifarirawo. Aiwa ndikuzvitenda chaizvo, ndikuzvitenda ndiregerereiwo ndichida kumbopika nhai. Ndichida kumbopika. Thank you so much sisi Sarudzai 50 stars. Thank you so much guys. Thank you so much. Ngatimboitrai kamadhadha nhai vedu ako nematambudziko kanhai tete masisiva ndandazenge tete masipanda ndandisina kakukubatai kamaoko. Zvinhu zvacho nhai vedu zvikanzina sisi nyasha golden heart MC Manyama. Aiwa takaenda tinoda kutenda golden wacho anenge anombochiti mhanye mbichana nhai anombochiti mhanye regai timbochifambisa kanhai vedu zvinhu zvakanaka kungoitawo zvakanaka handiti chinhu chakanaka kungoitawo zvakanaka panguva yakanaka nhai. Ngatifambe zviri sei memo zviri sei diasporians zviri kudii. Thank you so much chichi ne 50 nyeredzi. Thank you so much mwari vakuitira zvakanaka nhai. Ngatifambe golden Manyama MC Manyama asikana 20 nyeredzi kubva kuna sisi Shamiso. Thank you so much golden heart ndokuda zvekudaro ndamaitawa vari kutaura izvozvo. Welcome golden heart. Thank you so much. Zvikanzi tete masivanda zvamuri kutoita izvozvo zvinhu zvakanaka nhai. Amuzirimi makatanga nazvo zvikanzi hai golden heart ndewe Star FM ndizvozvo nhasi regai timboshanda natete masivanda kuitira kuti zvinhu zvacho zviite zvakanaka nhai. Takaenda zvikanzi hoyo ndikundai ari kutaura izvozvo. Zvikanzi handei 20 nyeredzi kubva kuna Chido munamba. Thank you so much sisi Chido nokuti muri mwari vanotsinzwa zvese zvatinenge tichishuwira kuita nhai. Thank you so much maikiki zvikanzi golden heart hoyo. network. Thank you so much handei guys ngatimboitiraiwo tete masibanda nhai.
Ayayayaya, zvinoita vatete venyika zvenhai vasikana we, munozoda zvipiko. Thank you so much Sisi Fulo, thank you so much se. Takaenda zvikanzi voice raendepi, voice rakadzikiswa, ndiregerereiwo ndiri kumba kwevanhu. Ndadhipotiwa kuunzwa kunoku kumba kwevaridzi, ndiregerereiwo ndiri pabasa. Asi ndangoti rega ndingoita zvinoita nhai, handikwanise kuwedzera volume, mundiregerere muzuva ranhasi nhai. Mundiregerere nokuti ipapa pandakafitira kutongodedzwa ndakatodzvanywa panonaka. Asi tinoda kutenda nemaster senders nhai, tinoda kutenda. Handei guys, ngatingochimhanyai mungondifadzawo, so ndingozvionawo kuti muri kundifarira zvishuwa nhai. Twendi nyeredzi kubva kuna Chido. Thank you so much Sisi Chido, Mwari vakuitire zvakanaka. Handei takaenda vabva vasteka zvavo Sisi Tsitsi vakati nhasi kakadzvanywa kamusikana. Warwiswa Golden, warwisa. Ndinoda kutenda diasporians. Thank you so much guys, thank you so much, may God bless you. Hoyo ndisi Sekundai havasi kutombomira nekuti hoyo haiwa tina siyabonga lati hatwa inhliziyo yegolide haivo sakubona baby girl ngiyabonga mina ngiright Sisi Susan murisei nanzo ke asambeni madhodha asambeni kaka makanga muchizviziva here kuti kunomboitika nhamo yemadhadha? Manga musingazvizive kune vanogona kuuraya madhadha from afar, bluetooth zvinosenza zvinhu zvakaita saizvozvo. Handei zvikanzi Dume Beat Boro Sweetheart. Ameno manje kwakubva noise, ameno kuti noise iri kubva nekupi, mutiregerere ipapo zvinhu zvacho pamadhadha ipapo, pamadhadha ndavingwa. Jehovha wehondo Keliero Handei tisamire. Ndabva ndachitora chimuti, ndabva ndachibata, ndakachiti dzvi, kana abva asekerera hake. Zvikanzi pamadhadha ipapo naShamiso nemukono wangu we20 stars. Cecilia akasekerera, Mighty vakasekerera. Zvikanzi Forgotten Heart nemukono wangu we50 stars. Zvikanzi na Florence pamadhadha nesheni. Zvikanzi aka Antilinda zvakaoma komana achisekerera. Hanzi it's bluetooth for me. Zvikanzi MC Manyama naLina Matare. Zvikanzi takaenda handei ngatimhanyei nenguva ndo dzatisina. Zvikanzi naPrecious nemukono wangu we10 stars. Takaenda hanzi zvikanzi bluetooth yakauraya madhadha here nhai Golden hatusadaro. Zvikanzi nemukono wangu we500 naNox. Zvikanzi tindoda kuti musekerere. Zvikanzi naChido Munamba nemukono wangu we100 stars. Zvikanzi moro zvenhai wechisikana Black Label naKundai. Zvikanzi hesikani nhai Dumebi. Takaenda ngatiisei masters road to 10k guys, ngatimhanyei ngatitei kumwaya. Muchimboziva kuti kumasure uko tanga tamboita dzimwe 2 iko zvino tava nedzimwe 6.263 road to 10k. Takaenda pamadhakisi ipapa zviri kutoenda guys. Handei guys, takaenda guys. Hanzi zvikanzi naIan, thank you for star sender. Ari kutenda zviri kuitika, zviri kuitwa nevanhu pano. Ko ifoni inogodonha seiko? Asi kuda kuti vanhu vaone chiso changu chakanyangara. Iri kuda kuti ndishedzere ndakaita zvekuita sei nhai vedu we. Muri kundiona here guys? Takaenda muri kundinzwa here? Hanzi zvikanzi Dume before people. Zvikanzi pamadhadha ipapo ndo patiri pamadhakisi. Ngatiisei mastar. Kana pane umwe ari kuda kukwira anoda kuhaipa ngaakwire tichiisa mastars. Zvikanzi naNyasha Durban Runner. Hoyo tete sekererai kani ndikuonei. Ko zvaita seiko makakwindimara maitwa sei? Zvikanzi mablesa weye muri kupi ko mablesa? Zvikanzi naNyasha, thank you master sender. Zvikanzi imborovai Jive Dumebi. Aiwa Dumebi hana radio, ari mu5 star hotera. Zvikanzi takaenda pamadhadha ipapo. Handei ngatiisei masters timbofara guys. Takaenda guys, basa sebasa, ngatirovei basa guys. Road to 10k
anzi pamadhadha ipapo tete sekererai mangwana tonotenga madhadha. Zvikanzi naPeter Piri nemukono wangu we200 stars tete zvinoenderera mberi musatsamwe. Zvikanzi nhasi tete vakadzikama. Aiwa vakadzikama vanoziva kuti vanofanira kudzikama vanochohwa chohwa. Zvikai nemukono wangu we15 stars namuchaneta. Zvikanzi takaenda zvikanzi nadiasporians thank you star senda. Zvikai nachikara zvikanzi nachikara aiwa ndakatsamwa hamene kuti chii chaitika masikati maiwa ini ndikati aiwa chikara zvisiyei zvaitika masikati road to 10k. Hanzi zvikanzi natsitsi komasigwede munotodzikamawo here kudai vajaira muchingoti pamadhakisi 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 vajaira muchingochema nguva zhinji. Takaenda ndabva ndatumigwa madhadha. Handisi kuda madhadha iyawo Suzeni, ndiri kuda madhadha ane nyenyeredzi. Nyaya zvikanzi nemukono wangu we20 stars na shaniso ndinodzidza shona yakadzika kuna tete. Handei hanzi mari haidi noizi ndosaka netete vakadzikama gwerevenga namaita mutenda. Handizivi kuti ishona inoreve iyoyo. Takaenda hamene watitikwidze wewe MC ndikubesere ungatopere voisi ndiangotindu. Regai ndivakwidze vauye vandibetsere shuwa zvenhai anko mwaita henyu. Takaenda ndakati road to 10k ndiri kukoda 2000 chete tipinde mu10k. Ndobva ndati hoyo handei guys zvakuda kuti tingoti kavara makadiko angotindo makadii zvenyu. Asi vabva vadonha vanenge vabva vadonha. Ndanga ndakuda kutovapa chimuti chacho kuti vaenderere mberi. Zvikanzi naSharon I love you tete ndinokudai. Zvikai hoyo nemamwe malavhata andakupayawo naLily Jones. Zvikanzi tete Masivanda vakati dururai mamo zvibude muhana Elisa Goko uyu Elisa kaiwewe wauya neviolence mwanasikana. Akati dururai zvese mamoyo. Takaenda zvikanzi MC ndikwidzewo naangotindu. Ndikabva ndamukwidza ndikabva ndati chirega ndisiyirewo kuna Golden Heart ambomhanya nacho chimuti. Ndakanyarara ipapo. Thank you so much MC. Haiwa zvinofadza nhai. Hamuzondiregerera zvenhai hama dzangu munoziva wani kuti ndinotozvidawo izvi zvandiri kuita izvi. Asi kungoti muzuva ranhasi ndakadzvanywa nhai. Mondiregererawo. Haiwa Golden Heart adzoka. Regai timbotamba timboona kuti tinotamba takasvika papi nhai. Kaka pamadhadha. Haya. Hanzi pamadhadha. Madhadha anga achidikanwa hama dzangu zvino manje kune makofini akaverengerwa pamadhadha. Madhadha akatoenda akatotisiya vedu ngatiitei tichibatanidza nhai. Zvezve ngatibatanidze tigogona kutenga mamwe madhadha. Zvinhu zvacho. Timbori papi nhai MC? Timbori papi tizive kuti tiri kufamba takananga kupi? 6,498 plus 2,000 something. So ndototi tava mu 8 point something. Handei. All right. Saka tongoti tiri pa8 nhai. Takaenda nhai veduwe mungabve mandinyadzisawo here veduwe. Handei epa ndizvozvo zvamuri kutotaura izvozvo maitatenda wabva watitumira mifananidzo yemadhadha nhai. Hamene kuti vatete vari kutenderana nazvo kuti madhadha avo ndozvaanga akaita here izvo. Asi zvisinei hazvo tichava panguva yekuti vatitsanangurire kuti madhadha anga akamira sei nhai. Takaenda ngatingovanyaradza nokuti vachiri panguva yekuchema. Tinozovaona zvakare panguva yenyaradzo nhai. Katimbofamba katichiona kuti madhadha toita zvokuita sei. Apa chinyiko chaitika apa ndisi kuziva kuti zvizvi zvatora nzvimbo apa tinenge tasara tiri vaviri nhai MC muri kuzviona. Hamene kuti chichiri kutora nzvimbo zvikanzi nazvihoyo MC Manyama. Aiwa diasporians tinoda kutenda nemufananidzo wemadhadha nhai. Thank you so much Sisi Tendai. Send 100 nyeredzi. Zvikanzi waya remadhadha iro. Zvikanzi naSisi Shamiso aiwa zvenhai weduwe. Kwete waya chete ndiri kutokupai dzimwe 20 ipapo. Ndichiti takaenda
takaenda tapa mangani tiri kumbodhira tiri pa8 ndopatiri kumbotaura tiripo ipapo tiri pa8k nhai ndizvo zvandabatiswa nemushamarari panguva yandasvika 20 nyeredzi zvakare kubva kuna Sisi Chido. Thank you so much Sisi Chido, Mwari dai vakuitirai zvakanaka, dai vagoramba vachikukomborerai nhai. Zvikanzi 8k zveshokwadi ndopatiri kumhanya tiri nhai, tiri parodhi takananga tichienda, toda kumbopinda tione kuti tinonozorora tiri papi. Zvikabva zvanzi ko vana Swaga uyaiwo kamukwire, ndofunga vari munzira kuuya nhai. Zvikanzi ko kune 2 master party atete, ameno kuti zviri kuitika ini handisi kutombozivawo, ndatozongoona ndakangobudiro ndiri kunoku, asi ngatingofamba ine zviripo nhai. Vari kuno vacho ngatingodhilai tiri pano tione kuti zvinosvika kupi. Takaenda idzodzo dzauinadzo dziri kutoshanda nhai. Kaka itori mari iyoyo nhai mama mudikani. Handei zvikanzi yekutanga yanetsa network, zvichireva kuti kuzouya pano ndekechipiri nhai. Thank you so much Sisi Messi nekuzotegawo kwamaita. Zvikanzi thank you Golden Heart, kana neniwo ndinoda kukutendai naBoy Chabalala. NaBoy Chabalala yei vese mbalo indengesiyo. Handei nezviripo, ngatitange tiite zviripo nhai. Ngatitambei zviripo. Zvikanzi yekutanga yakatiwa, ndofunga network iyoyo. Thank you so much guys, thank you so much. Munodadisa imi, muri munodadisa, muri shamwari dzinonakidza kutamba nadzo, munombozviziva. Kaka ngatifambei. Barbara ndosikero zvikanzi Dhume Bimhoro, kumhoreswa ikoko kuri kubva kuna Manasa. Thank you so much Manasa nekukwazisa kwauri kuita Dhumebi. Handei guys, let's go. We can do it guys. 250 nyeredzi kubva kuna Peshi. Zvikanzi haiwa zvenai vatete, musarambe muchichema madhadha, ndakupai mari iyo kuti muende munotenga mamwe madhadha. Zvikanzi nditetetembi here wangu manyoni, ndini ndauya ndiri pano. Thank you so much anzi Nikwi ari kusunga network. Zvinhu zvacho ngatimbofamba ine zviripo. Thank you so much Master Senders, thank you so much. Zvikanzi mashamarari manyama. Thank you so much Sisi Chipo, Mwari vakuitirai zvakanaka. Thank you so much nesupport yamuri kutiratidza iyoyo, yakatikoshera nhai. Yakatikoshera, saka ngatimbofamba tichipa tete nyeredzi dzavakadai kutarisira. Munoziva hapana chinhu chinobhova sekuti uri kuzotarisa kudai wobva waona une pondo, apo panenge paine vanhu 200 vauya vachikanda nyeredzi 1 musazodaro zvenhai vadikani hama. Ndosaka ndiri kutya inini kuitawo star party, asi imbondinyadzisai kanga timbokandirai vatete nhai. Kaka thank you so much guys. Ngatifambe kuti mushamarara awane simba. Zvinoda kamuchiisa nyeredzi nhai, kana mukange musiri kuisa nyeredzi mushamarari simba racho rinopera, mufunge zvenyu. Saka ndinokumbirawo kuti muite muchiisa nyeredzi, ndokuti zvindipewo kasimba. Zvikanzi madhadha. Zvikanzi naSisi Tendai MC, thank you so much. Thank you MC Manyama ne 200 nyeredzi. Thank you so much Sisi Tendai, thank you so much. Mwari vakuitirai zvakanaka, ndinoda kutenda ne support iri kubva kwamuri guys. Ngatifambei. Thank you so much kune vachiri kuronga idzodzo dzauinadzo, kanda mudikani, tingoita tingofambirana naye. 200 nyeredzi zvakare kubva kuna Freddy Zimunda. Ndambozviona dzimwe dzakawanda dzichibva kuna Freddy, mufunge zvenyu. Saka Freddy, Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndimukoma Swaga iyeye vanonzi Lala. Zvikanzi naIvan Mary MC Manyama, thank you so much. Zvikanzi Tendai muswe uri mbinga yedu, Tendai wedzera speed. Zvikanzi famba nesu Tendai, ndiye Immaculate Moyo ari kutaura izvozvo. Kunyangwe neniwo ndiri kutomutsigira ndichiti iwewe manje Tendai ka zvamanje uri kurira, saka tiri kumboti famba imbowedzera speed. Zvikanzi thank you Star Senders, kana neniwo ndiri kukutendai Master Senders. Zvikanzi vanhu vangu ndimukoma Julius ivavo vanomeka shuwa kuti pesa pane mushamarari akaita seni vanowanikwa. Magona mukoma Julius, dai maramba muchiwedzera saizvozvo. Mwari vakuitirai zvakanaka naye. Thank you so much Elders Chiwa nekutenda Swaga. Zvikanzi Swaga neshenze love you nemoyo ufunge. Aiwa zvinotendwa. Hanzi zvakanaka kuita zvakanaka panguva yakafanira naye. Thank you so much guys. Vese vari pano, kuva kwenyu pano kureva kuti muri kutosapota zvakanaka naye. Zvikanzi thank you Swaga, ndilo Rain yeye ari kutoramba achitenda zvakare chinyi Swaga. Saka ngati
ngatifambei guys, ngatifambei, ngatiiteiwo zvakanaka kuitira kuti nesuwo tigogona kuitirwa zvakanaka. Nhasi mushamarara akadzvanyiwa mumuregerere zvenyu kuti agokwama tataka manje achisimudza voisi hazvisi kuita ari kumba kwevaridzi nhai zvikanzi ukanetseke zvako mushamarari ndimbuya nehanda ivavo vabva vati 500 nyeredzi vakati famba zvako MC wakadaro zvikanzi nasisinetsai you are so good MC ndinoda kutenda thank you so much zvikanzi thank you lala uri kutendwa zvikanzi namadhau thank you Swaga nokuda kwaizvozvo ndiri kuisa zvakare 100 nyeredzi pamusoro pezvawaita Swaga mwari vakuitire zvakanaka mwari vakukomborere mwari varambe vachikurangarira panguva dzose dzaunenge uchirarama pasi pezuva rino nhai thank you so much master senders zvikanzi God bless you aiwa chachirungu nhai vedwe abantu lingakhuluma ngesilungu manje mina nzolahleka phela zvikanzi nasibo MC Manyama hanzi nambuya nehanda musaramba muchingoti MC Manyama musingaise nyeredzi nhai vabva varatidza kanhai vedwe MC vakati ndinokuisira 30 nyeredzi idzo thank you so much mbuya nehanda mwari vakuitire zvakanaka tiri kuzviona kuti muri kuti sekenda mwari vakuitire zvakanaka nhai zvikanzi ava mangani dhumebi kubvunzwa kuri kubva mucomment section nhai tine 90 dzamboitiwa kumasure uko tine 90k dzamboitiwa kumasure uko plus 7 plus 2 8 9 plus 9.9 handei guys tasarigwa ne1000 thank you so much Elizabeth thank you so much mwari vakuitire zvakanaka dia zvichireva kuti taakutopinda muwaya handiti eheka iroad to 100k ngatidhilei takadaro kuitira kuti tikwanise kumotivetana nhai kaka thank you so much tiri muroad takananga mu100k saka kuti zviite zvakanaka ngatirambei takabatirana nhai zvikanzi aiwa amira lala wedu masocialites haape mastars vashoma thank you so much lala aiwa lala watendwa kana neniwo ndiri kukutenda ndiri pano mwari vakuitire zvakanaka zvikanzi ngatitangire ipapo zvekumashure tozoona aiwa handei takadaro zvikanzi 20 nyeredzi dziri kubva kuna manyoni zvikanzi tete vanondiitira ndiri mukadzi wabhanda aiwa zvinofadza thank you so much sisi chido zvakare ne50 nyeredzi dziri kubva kuna sisi chido zvikanzi ngatiitei titenge mamwe madhadha 20 nyeredzi dziri kubva kuna sisi shamiso vakati madhadha ndo atiri kuzotenga saka zvichireva kuti tete masivanda zvemadhadha akatofayo chitokanganwai asi kuti pano pari kutorongwa zvekutengwa kwemamwe madhadha nhai asi next time musazoita yamakaita iyi hatidi zvekuramba tichingoita nhamo nguva nenguva tichiramba tichingotenga madhadha nhai kaka tinoita tichiwirirana handei takaenda guys tibatanidze mari yekunotenga madhadha toda kutenda madhadha pamadhadha ipapo tete venyika vari kuda kunotenga madhadha nhai kaka hanzi ndo kuti ndigone kurarama nokuti ndichiri neronda mukati memwoyo mangu ndiri kuda madhadha angu zvikanzi mwari wawedzere patapudzwa nevane rudo thank you so much lili ruvarashe mwari vakuitire zvakanaka nekukwanisawo kutenda vari kuburitsa mari dzavo thank you so much favored maiyoyo banks ne100 nyeredzi idzo may God bless you mwari vakuitire zvakanaka zvikanzi chiko chakamboitika nemadhadha hande tisamire hande God bless you favored maiyoyo banks hande MC vanenge vari kumbotaura ndo vandakamirira hande tisamire hanzi amadhadha angu madhadha 10 zvikanzi namamwe zve200 stars hatisi kuzomira tiri kuenderera mberi nafavored zvikanzi ndigolden heart here uyo zvikanzi kwai chindevere chinondishupa ndadhaira chishona chete ndiri mukaranga zvikanzi nanetsai ndo zvandataura izvozvo dzidzira chindevele zvikanzi naNatasha Mukunyadze uriko nhaiwe musikana kanzi yakapera here handei guys handei tisawanze nyaya mucomment section unoda kuona masachi takaenda guys ngatiisei nyedzi dzacho zvikanzi nemukono wangu we200 stars ndichaverenga zvisizvo omai hamena kuti makuzviwanepi dhume bika dhume
ai zvikanzi tete havazvifarire zvekuramba muchiti madhadha zviri kuvarwadza, ndosaka tiri kuronga mari yekuti tiende kunovatengera madhadha acho. Usanetseke zvako maikiki nhai, tiri kuda kuronga kuti madhadha auye mamwe. Golden moyo uri kuiteiko? Golden moyo angoti rega ambobatsirana naDhumebi, asi kungoti nhasi akatsikwa chinonaka nhai, akatsikwa panyama nhete. Zvinhu zvacho zvinomboita zvichingokudubukawo. Ndakafitira kungogemukawo sezvakangoitawo madhadha nhai, ibasa rinenge richindirwadza izvozvo zvozvazvinoita, asi zvisinei hazvo. Ngatifambei, ngatifambei, ngatifambei. Road to 10k nhai. Kaka tanzi timboita tisisiyana nezvamboitika izvo nhai, tingoita zviripo. Zvikanzi akamboita seiko madhadha acho? Madhadha akafa maitawana, madhadha akafa, saka tiri kuda kutenga manyuwani. Mbeu yacho iyoyo yanga isina kunyatsokudzingiswa, saka tiri kuda mbeu nyuwani nhai. Tiri kuda mbeu nyuwani, ndoya tiri kuda kutsvagira mari kuti tinotenga mamwe madhadha. Saka kana dai zvaibvira maitawana maita muchitionawo nhai, mukangotionawo nenyeredzi zvinoitiitira zvakanaka. Zvikanzi Golden hati uripi nhai? Ndiri kubasa, ufunge zvako mudikani wehama, ndaenda kunotsvagawo maricho. Zvinhu zvacho zvinoda kushungurudza izvi nhai vedu we. Saka haiwa, ngatifambei, ngatifambei, ngatifambei gaizini. Handisi kuwana kana panhu pari stable pekuti ndimire ndikabuda panze mota dziri kungofamba, papinda mumba ndiri kungodedzewa. Asi ngatifambei, ngatifambei, ngatifambei takadaro nhai. Jesus Christ. Zvikanzi naLucinda nemukungu we250 haiwa ina handimiri, ngatirambei tichingoisa mastar. Zvikanzi mushamarari chiiko chiri kuitika? Zvikaina tatenda chombo mushamarari hamene kuti angada kuti kudiniko? Zvikaina maitawa makoti rega ndise nyeredzi. Matete vakati aiwa ndinotenda zvangu. Zvikanzi regai tirare chirara iwe vanhu havana mari unopera voisi. Hatiperi voisi, tiripo pakutsigirana. Zvikanzi namaitawa Golden anopisa uyu. Natasha Makunyadzi abva aseka zvake. Zvikanzi ndadiniko? Zvikanzi aiwa pane vari kuda kukwira Dhumebi, tarisa kuti ndiani. Zvikanzi aiwa ndiangu Tindo, varida kukubetsera kuti manyeredzi dziisiwe. Takaenda handei ngatiisei mastars. Ndoda kungoona nyeredzi dzichingomhanya mucomment section. Handina mashoko akawanda, ndaakusiyira kuna MC. Tora chitanda. Rega ndingotaura nguva diki diki nhai. Ndapita ndichiburuka, haiwa chidonda ndinacho chaizvo chekuti ndimbokubatsira Dhumebi, Mwari vandiregerere ipapo, zvaramba nhai. Haiwa tinoda kutenda, tinoda kutenda, tinoda kutenda, tinoda kutenda. Zvikanzi zviri kutofamba wani, lendo tinosvika. Kaka ndokutotaura kuri kuitawo mumwe mutauri uku. Zvikanzi enda unorara, okay, kwakutodavirana uko. 250 nyeredzi kubva kuna Lucinda. Thank you so much, Lucinda. May God bless you. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakuitire zvakanaka Lucinda. Takaenda guys. Takaenda 20 nyeredzi kubva kuna Sisi Chido. Vakati zvamuri kutoita izvozvo zviri kutoita nhai. Katinoda kutenda. Saka inini vedu weka dai mandiregererawo regai ndiite ndinoatenda murwere. Uyu murwere uyu uri kutoshungurudza, uyu uri kutonditadzisa kuita rimwe basa. Sorry Dhumebi, Mwari vakuitire zvakanaka. MC nguva yenyu yamatipa iyoyo. Zvikanzi Dhumebi chisara hako wega ipapo uchishamarira tete. Zvikanzi wakuda kuteremuka here Golden Heart naCharity. Ini ndobva ndati aiwaka kuti ndione kuti muripo, isai mastars mucomment section. Nyeredzi dzacho itai muchikanda, malove nomaraika muchiisa zvitsvuku nemadhakisi acho ipapo pamadhadha ipapo. Zvikanzi chienda kubasa, atoenda kubasa, tinongotenda. Zvikanzi namaitawa makoti, naiwe Ketina uri kupiwe, imboviyawo pano zveiwe. Zvikanzi aiwa neni Dhumebi, isai masters mucomment section umu, maravu nomaraika. Handei takaenda. Zvikaina maitawa koenje uri aripo here pano. Handei takasapota tete
vedu pamadhakisi ipapo tiwane kutenga mamwe madhakisi. Ngatiisei masters vari kuda kukwira munoita muchindiudza ndichikuedhai seni host wenyu ndiri pano. Takaenda hatisi kuzomira road to 10k tongoti 10 tapinda. Zvikanzi ko DQ ari kupi tete maswande ngavadzoke. Zvikanzi swaga nation imbokwira mu 10k tapinda tava ne 10.8. Handei takaenda guys. Ngatirovei ndima tiende guys ko tisu tadinizve. Handei guys ko tinomirirei ko tinochohwa naniko. Masters ndio ari kungodiwa maravu nomaraika zvitsvuku mucomment section. Mukazodaro kandinotsvetera ndimunoziva kuti ndiri mumwe black label. Kana mukasaisa masters hapana chinondifadza. Ngatiisei masters ka hanzi Kete and Doreen are making peace on a call as a family. Aiwa tinotenda tinoti makorokoto congratulations amuhlope. Aiwa zvaitwa tinongoti handei nemasters guys. Isai masters guys. Handei ko tinomirireiko koswaga kwira kandi Alice ari kudaro. Zvikanzi kwa mai vangu muri muno mujoza ndiani ko the angel wari kubvunza. Handei sisimeli rambai makadaro mune rudo. Haiwa tinongozvikudza na beauty mubariri. Handei guys ndiri kukumbirawo kuti mundiisirewo master tarirai muone muri kuda kuti ndicheme here. Kana mukarega kuisa masters voice rangu rinopera ndajaira kutaura ndichimwa chihari. Zvikanzi neumwe kona iwe maybe ndikwidzewo ndidzoke ndiangotindo. Handisi kuziva kuti network angotindo iri kuita sei. Vane shungu chaizvo ndiri kumbovakwidza vari kuita vachidonha. Ndofungidzira kuti apa vachakwira zvavo. Handei guys. Handei takaenda. Handei guys. Handei angotindo muri sei. Aiwa vana kukwira. Handei guys. Handei sisimeli mundiwigire. Tiri kukunzwa yangu vadonha. Network iri kunetsa. Zvikanzi namaita wamakoti hoyo pane munhu ari kundikombera chokoleti yangu handidi. Takaenda pamasters ipapo. Handei nemasters basa sebasa. Takaisa zvitsvuku mucomment section imomo. Bhora mberi takachimhanya takaenda. Ndikati ko vamwe vanhu vamboendepiko. Ko Stobolosi aendepiko. Ko Luiza wacho aendepiko. Ngavauye kavabetserewo mushamarari Dhumebe ari pano. Ini ndakahosta vedu we. Ndiri kukudaiwo zvemuye tibatane tinde takaenda. Tiisire ko munogodecline sei makumbira kuti ndikukwidzeiwo. Handei kanhai vedu we. Tiisire tatenda. Zvikanzi tatenda ndikwidzewo Dhumebe. Aiwa rega ndikukwidza ako chisikana kana kuti chikomana. Ngatiisei masters vedu we. Mabva manyarara kuti zimu nekuti ndiite seiko nhai vedu we. Muri kuda kuti ndicheme here. Ngatiisei masters woyo. Handisi kuziva kuti apinda ndiani. Zvikanzi sisimeli naDhumebe I love you zvekutodaro. Atori palive kwake. Ndiani ari palive kwake. Takaenda tinokumbirawo masters. Handei nechimuti. Handei vedu we. Mwari vane simba. Asi ndinongonzwa kufara kuti katapinda kamu 100k nhaika. Ndinongonzwa kufara kuti 100 dziya dzatanga tichida tapinda. Nekuti hanzi kumasure uko kwamboitwa 90k. Pano tikaita 10 point something. Saka ndiri kungoti 100k tapinda. Takaenda ndiri kukumbira kuti mundipewo nyeredzi. Handei guys. Ngatimbosiyai guwa mucomment section. Ngatingoitai zvepano. Takaenda timboita zvekukanda nyeredzi ka. Handei ngatikande nyeredzi zvatafambira zvenyeredzi. Hatiisei nyeredzi ka. Nyeredzi hanzi zvikanzi
naback to root zvikanzi nachido munamba munhu uyamira natete kubva kare akati remukono wangu we20 stars tete handingaregi kukupai masaya regai ndikupeya ndikukandirei nyeredzi dzangu iyi aiwa munhu yabvira kare achikanda aiwa zvikanzi tete ndinomira navo zvizvi kutodaro aiwa tinotenda takakanda mastars takaenda zvono vhoisi rangu rakuda kutotsvetera naimi vaidiwe zvikanzi sisimeli mhoroikani naangel munda mhoroisimeli aiwa handei nhai gaizi ko ivo tete vaindepi ko vambokwira vaonekwe pafesi vanhu vanenge vasingadi kuona kadhumebi vanhu ngavauye vaone fesi yatete zvikanzi naelizabeth thank you so much star sender muri kutendwa zvikutodaro hanzi aiwa ndinokutendai nerudo rwenyu mastar sender takaenda gaizi handei gaizi zvinhu zvinonakidza tichingoona nyeredzi dzichikandwa mucomment section hazvidi zvekugomedzera zvinoda tichinakidzana kudai zvikanzi naiwe chisikana cheblack label uri sei namolin ndikati aiwa ndinofara zvikanzi ava mangani panapa tine 8.848 plus 2 dzatadonha dziya zvichireva kuti tapinda mu10 nhaika handei kavasikana zvikanzi navachihoro hallo dumepi moroiva chihoro muri seiko mamboswera sei zvikaina yaya hai chimbomira kuisa mahai zvikaina keti naiwe ndiyedhe wewe mucomment section naiwe chisikana cheblack label zvikai ndiyedhe naiwe chisikana cheblack label ndiuye ndisapote tete ndikati aiwa akupinda keti ketina masomera akachaningasari ndipinde ketina guys baby yako keti aiwa mumwe ngandiitewo ndivhure fesi nemasters akomana hai ndiri mwenga isirai ketina masters aita zvinhu zvakanaka muzuva ranhasi kwanzi ketina kubva kupisi retreat guys kwanzi anga achiita pisi ketina tinozvikudza tinozvitenda guys nekufara kwatiri kuita isai masters guys ngatiisei masters guys isaiwo masters guys isai masters mwenga asvika guys zvinhu zvakanaka kuve neruwadzano kuwadzana pamwe chete isai masters guys isai masters guys isai masters guys hanzina natasha ngeedeyo guys ndauya neniwo ndanga ndisipo guys chimbondisiraiwo masters guys neni ndanga ndisipo hatisei masters atete guys ngatisei masters handisipo ndauyawo guys chimbondisetsaiwo kandimbofarawo nemasters guys chimboisai masters thank you for 50 stars thank you sipo thank you inini maidhomuza vanodhura ndongodo 2000 stars ndobva ndavhara muromo aiwa masters ngakandwe kandai masters guys kandai masters vanotinakidza guys let's go kandai masters guys isai masters tione guys isai masters kandai masters guys isai masters guys ngatimbokandai masters guys timu ndipeiwo zvemasters guys timbondipaiwo masters right chimbondipaiwo masters hello natasha thank you very much nekuya kwenyu guys thank you chido thank you net20 stars guys hunzai masters unzai masters guys takaenda pamadhakisi pamadhadha guys madhadha 10 tikabvisa 1 panosara 9 guys pamadhadha 9 tikabvisa 2 pamadhadha kunosara 7 guys madhadha akadisapia guys isai madhadha akafa guys isaiwo nyeredzi madhadha atengwe guys hamudi kudla madhakisi here guys isaiwo kanyeredzi madhakisi atengwe guys isai nyeredzi madhakisi atengwe guys ndoda kutenga dhakisi 1 tikatenga madhakisi maviri anobva anyatsokuti aberekana awanda saka guys isaiwo kamasters guys isai masters yaya kazembe mani dzikama thank you mavela sine 200 stars thank you mavela sinwa chimbo haipaketi inini zvangu ndinoda kuti titende mastar senders panapa tokumbirawo zvangu 2000 stars ukati 200 chikara chedu chinodzuva kana chikauya chikati wani chikara chatakapiwa najehovha let's go guys let's scandalize
hanzi ketidonha utumire masters aiwa imbomira kana uchida kundidonhe ndipe masters 500 ndodonha isa 500 naiwe dhibhora isa masters kwachikara uku thank you 100 stars 100 guys stars. Thank you very much, Chido. Thank you, Chido. inongoti aiwa inini ndiriva maidhomuza 500 500 vanhu 4 5555 vanhu 4 guys let's go let's go let's go let's go let's go thank you 50 stars oh my god Thank oh you my for god 50 stars. Thank you for 50 stars, Matipa. Thank you. guys ndokumbirawo 2000 stars ndiri munhu wechikara munhu wedu chikara munhu wevanhu chikara chedu chinouya chichidzwa remember ndichifonera chikara ndichichipa fake pavh11 tichipopota paya tichiseka tichifara chikara chedu chinotibvisa depression chichidzvova chiri paplus let's scandalize let's go guys let's go let's go let's go let's go nguva ichiripo guys nguva ichiripo guys 200 200 200 200 vanhu 5 2000 let's go guys hatisi kurara let's go Pindai angu Chido, pindai chona. let's go guys bitterness family yese uyai pano tisapote chikara chedu chiri neutral hachina family but tinochida bitterness family tag Patricia Jack tag Viola tag Stobolos again tag Queen of Peace we want everyone bitterness family come let's support a friend ya Mamilo let's go master senders let's go let's kangalai 200 stars thank you for the stars oh my god Tukuda ma 200 tikangoita vanhu 5 ma 200 tomboti zende tombozorora dzokai tag Patricia Jack tag Gambia Mas tag bitterness family 100 stars oh my god people they love mama doms and chikara look at the stars scandalizing skangilo let's go guys I think so far ndaona paita about 600 stars 1400 stars more let's scandalize thank you hanzi mama sisketi ziye ndipewo chero ma 2020 inini hapana yandinoramba any gun can shoot tag bitterness family we need them here we want to scandalize and skangilo tete vedu chikara chedu one chikara chine voice chikadzova chinodzova sekudzova ziya come to mama daidzai bitterness family iuye tisapote chikara chedu come to mama and scandalize with stars let's go 2000 stars tagai mbinga yangu iripi tagai angel rule of day imwe mbinga yangu iuye scandalize tete vedu chikara chenyika let's go naigogo hamusi kuda kupa chikara changu masters hamugoni kuti anotengwa papere naigambizi zvikanzi namabhelasi aiwa ne100 stars thank you for the stars 100 guys 100 takaenda guys kana angoti ndovadzoka vakwidze apo alright 50 stars thank you ani mangani nhai maisi tine 9.918 plus 2000 dzatadonha tinadzo so 11,000 road to 15,000 stars guys tiri kutsvaga 4,000 stars let's go let's scandalize guys tagai Stobolos tagai bitterness family tag everyone chikara chedu hachina any family chinozvimirira chega but igamba isoja redu let's go guys let's go 100 thank you so much hanzi Stobolos ashanda too much aiwa we understand ashanda too much toda kuti asikoshare live nekuya comment section let's go guys tag Viola Blues tag Stobolos tag Patricia Jack tag Queen of Peace tag Angotindo tag everyone we must scandalize time dzedu dzichiripo it's only 10 to 9 thank you Sasenders thank you mbinga dzedu for supporting our chikara ngatisvitsei chikara chedu pakati
Thank you vari kutaga mbinga ndiri kukuona tag mbinga tag yembinga endera nawe tag yombinga endera nawe hanzi ketile dzika ukande masters aiwa inini handikandi masters handina mari mbinga dzangu dzinondikandira don't do that don't say that don't do that handina mari asi ndine mbinga dzinokanda masters Yo, zvikanzi naMilimeu ne1000. Aiwa, road to 15k takaenda. Hande. Thank you mama Milimeo, I love you so much. Ko mama Milimeo madi kuisa masters ekunyararidza Dhumebi. Anyarare nditaure ndega mama. Because ndiri kunzwa kuda kutaura ndega ndichiskangalaiza. Mukangoita mama Milimeo ndokumbira 500 stars. Ndiudze Dhumebi kuti iwe Dhumebi ndiri mukuru kwauri, close your mouth. Hey mama Mili. Okay. Do it for me mama Mili. Saka ndinyarari kusvika vaisa. Dhumebi ari kundiitira noizi mama Milimeo. Handitonyarari. Anyarare. Hey, I'm going to use the noise in the example. I want to scandalize alone. Aiwa, handinyarari saka ndakutoenderera mberi. Takaenda. Vanoti aiwa, Ketina nganyarare. Isai masters mongoti Dhumebi moti hoyo bva moti nhasi tiri kuda nezvaDhumebi. Munyararidzei Ketina, isai mari mucomment section. Ambuya nehanda ndinokutembai zveimi, ndakamira nemi negumbo 1. Ndinoziva kuti munonyadzisa Keti izvozvi munozviita. Keti munomunyadzisa mbuya nehanda, isai ka1000 ha ndakutosekwa. Zvikanzinda Hold on. ndanyarara. Mama Milimeo vabva vaisa 1000 stars zvikanzi Dhumebi nyarara. We want to see my Domsa. My Gugu. My Domsa. Thank you mama Milimeo for the stars. I love you so much. Takaenda ipapo. Thank you mama Milimeo. Tafamba tasarwa ne 3000 stars kuti svike 15000. Zvikanzi Dhumebi usambokosore. Dhumebi usambufure, usataure chimwe chinhu. Zvanzi gara pakona ipapo ungoita unge statue. Rega ndiite nchidzvutira. Zvikanzi Dhumebi ngaite unge statue. Tiri kuda maidhomuza isusu panapa. Shamwari yachikara zvikanzi Dhumebi nganyarare. Vatowedzera comment zvikanzi Dhumebi ngaadzokere kujimu naSisimeli. Ketina ngaataura ava ngavaende kujimu. Imiwe. Zvikanzi Dhumebi ngaadzokere patreadmill naSisimeli. Ketina taura ndiwe silenda zveiwe. Namama Milimeo ufunge. Anenge achida kuti Dhumebi ataure ngaamisire masters. Inini mama wangu mama Milimeo vandiisira 2000. Vakatinyararidza vanhu vaende kujimu. Vaende vadzokere kutreadmill kujimu kuya vaende vanobatsirana naSisimeli mamoyo vachifamba patreadmill. Ketina achiskangalaiza. Let's scandalize. Let's go guys. Batsirai mama Milimeo ndiisirewo ma 2020 ma 2020 vanhu 5 vakandisira ma 100 stars doti. Let's go guys. Inini handisi kubva pano nekuti ndaisirwa 2000 stars dzangu namama wangu. Dhumebi vanhu varamba vakati no Dhumebi no. Edzosadzoka shamwari yangu anoshanda pane shamwari yake Dhumebi. Guys, request handisi kumuona. But Sobolosa anondibhoera kuti akaona anoswotanga kuswonditorera mama Milimeo manje. Kuda noise ndakuto. Dhumebi hanzi inwa zvako black yako wakanyarara usiye maidhomi vachitaura nemastar senders. Thank you for the stars everyone. Thank you. We appreciate guys. Let's push. Chikara chedu imhuka huru kai. Imhuka huru inofanirwa kuwana pakuru. Mukaona Sobolosi muedhei. Ngaise Ed ndimunhingirire ndiyo ndambomuta hanzi tiri kuita noise background. Tavapa 14,000 guys. 14,000 ndaisa mute. 14
14,000 stars. Inini ndinozozorora tasvika pa20,000 stars because chikara ichi tinotochida zvekutodaro. Chikara chedu ichi, chikara ichi, kana paine ada kuti nditaure satete Masivanda ngaise mastars ndikutaurirei satete Masivanda. Indogona zvese ndisirei mastars nditaure zvakanzini ndisapuwe mastars ka zvikanzi ndisapuwe mastars hanzini ndine mari ndisapuwe mastars ndine mari iri kupiko ndopatinenge tichitaura isusu ndopatiri kutaura kuti aiwa pushika ndonopushika. Thank you for the stars, 200 stars. Chikara chauya chibva nekuisland ini ndinazvisapuwe mastars ndopatiri kutaura kakuti pushika iwe ndono taura nyaya dzese ndono kana ndinozvimererera ndozvatiri kutaura izvozvo mira ngatibva tangoti itai michiisa mastars. Madhadha angu akafa, ndakafirwa nemadhadha, ndakatuka inini ini mamatonde imimi munoda kutyesedzera vanhu muri kuzama kupfechekwa imi mamatonde ini ndanditi izvozvo ndadzidisapuwe masters swagawa pfandibuda watondibuda ndichatodine zvako watondibuda nekuti pamasters yewekani zvikanzi ketile lamba uchisikangalaisa ne1000 stars ndiani koni ndimamamilimeo ipapo vakati kunyepa zvazvatodai maidzomuza vatouya takutopeta vasazi kupeta rupeta zvikanzi madhadha angu akauraya ririani ndozvataramba isu tatitaura tingoti dyo nyaya yacho tongoiti dyo zvingopera kani ini ndanzi ndisapuwe mastars swaga usadaro tete vako kani swaga ndinokuda uri mumwe wangu swaga amai Dominiki madiko mambomira kutuka swaga nekuti zvinokanganisa ndinokuirana ndakamadhadha chikara chedu tochida kanini muri kuti chiikweni chikara we love you so much Angu Tindo, I'm adding you. And Tindo, kwirai ndakuisai paed. Kwirai. Inini ndichiti inini ndati iwewe Katina wakaita here guwa iri ngatingoti idyo kana paine ari kukutuma iwe Katina tichapedzerana kana paine aiwa isai mastars guys handibvi panapa ndisina kuwana 20,000 stars chikara chichidzoshumba Masivanda chikadzoa chikati inini hatidi zvekujairirwa hanzisi waga une shuwa kunditorera chikafu pamuromo tonditorera chikafu pamuromo ndamuona. Thank you for the stars ngarambe zvavachiuya tane mangani dhumebi masasa echikara comment section muchinyora masasa echikara comment section isusu tichinotaura Tavane 15.3 15.3 zvikanzi nachikara zvikanzi iwe ndodopushika ndodurura zvese amamoyo dururai ririeni uyanetsa nekuhwa durura madhadha angu akafa tetane nharo vakati madhadha paya iwe woshora aiwa masters ngainde kuchikara chenyika chikara shumba chikara Masivanda mama mimi leo ndokumbira uka 500 yekupedzisira ndobva ndakuregerai ndikaona 500. Thank you for the stars, thank you for the stars. Mama Sibo ndambenda kuona moti zvekuti mama wangu Sibo ndoona ndombozvide ndikaona mama wangu ndoziva mama Sibo moyo ndinokumbira uka 200 stars. Mama Sibo munongoziva zvemwana wenyu ka mama Sibo mama Sibo ndipewo 200 stars ndobva ndanovata.
mama asisi wangu wandiisirawo here tushoma shoma kane mbinga dzangu dziripi regai ndimbonofonera mbinga dzangu dzuya chikari changu hachingatadzi kusvika 1.5 indiripo hazviite regai ndimbofonera mama mbinga dzangu pane imwe foni panapa mama sisisibo ndokubira ka 200 ndaposa ndanyara pano hanzi I'm blocked by Apple Pay. Sorry mama. What did I press here? Okay, we are pa mute. Didn't I say pa mute? Ketile wadona waentepi naye veduwe asikana veduwe zvazvazvonakidza ko ketile my doms vadona ko mwari da kukwira ngauye handinyararidze. Thank you Bullet achiambassador ne 20 stars. Thank you Bullet. Thank you hande guys. Hande takaenda guys. Hanzi Keti dzoka please. Varoda kuti Keti adzoke isai 1000 Keti adzoke apa. Ko Tete vari kupi Tete huyai ndikuendei Tete. Mumbotaura nevanhu wenyu huyai pano. Takaenda ngatisei masters. Ini nani maona kuti ndatotanga kumwa zveutema izvi ndendisaoni. Ndozogona kubuda musaga. Varoda kuedhwa ngavauye. Zvikanzi natetezi chaivo. Thank you Tete nezvamunondiitira regai ndikupei 20 stars idzi. Hande ndimaidomza here vadzoka nditete ndivo vauya ndivo vadzoka. Hande guys aiwa takaenda hanzi azvidonhedza nokutokonya Ketile hanzi ndapedza zvaramba zviri kuramba kaangotindo zviri kuramba network yenyu iri bad angotindo. Hande guys hanzi ndatenga 100 palive yadona kana kumbonzi thank you himi. Thank you Bullet hatina kunge taona yabva aiwa time yapatengwa pacho yabva yangodona live ndopabva padona live pai. Asi chokwadi 100 stars iyoyo ndoyange sisimelongo choshedzera kuti ezvinezvi pane 100 vasatapedza kudaro ndobva live yachadona. Alright. Hanzi kosisimeli muri kusekeina atandeka Aisha. Kuseka ma 20 stars atini ma 20 stars guys kandawo ma 50 chikwira asikana. Bullet ngakandawo 20 vedwe. Hande takaenda guys. Hande vedwe. Hande guys hanzi tapa mangani. Tapa 15.6 Tete tapa 15.6 Tachova. Hande guys. Zvikanzi natete ndokupai imwe 100 stars iyo. Hande ikani zvikanzi naketina Edbeki. Rega ndikuedhe Keti nadzoka kuzondinyaradza manje ndondodzinyarara iwe dhumepi. Ndodzinyarara iwe dhumepi. Chirega ndise pamute Keti nadzoka. Ndanga ndambonodaidza mbingaka ndakati chikara chiri pano pushika iwe kana uchida chikara. I love you so much. aiwa kusunungura kwakakosha my dear. Koni zvangu kusenda masters but munodika because my Lily Berry mama my Lily Berry thank you for the stars. Ko mai weka ndamboziva kuti mama ndakudza kuti ndaenda kunofonera mbinga ndikadziudza kuti ndisikangalaizrewo sapati yatete ndiwane 10,000 ona mbinga dzako yane ma 1000 unonyepe pachikara vanhu vakati chikara chochida ichi. Kuna Bullet ndokwandiri kuti Bullet usaisa ma 20 stars. Bullet nokuti imbinga ndiye wandiri kudaro kwete kuti atidi ma 20 guys ndibate kana ndati kuna Bullet ungakande 20 stars here kuna Bullet nokuti imbinga ka Bullet ndomza kwete vamwe kande ma 20 stars bozvo kuti kumada ndipeyo ma 20 ndoda kutambira chikara changu ichi shamwari changu chakandihosa kumba kwacho chikanditengera mashamedi chine rudo chimukadzi ichi ndiri vanobvozviziva here. I'm traveling today.
but I'm here supporting Chikara. Ndiri Uri kuda kutsvakela kuenda nhasi ndiri kuenda kuuk ndonoita 3 nights muuk ndozokwira from uk to America, but I'm here scandalizing because I love this woman too much. She's a good woman. She's just real, very real. Ndakaenda kumba kwatete masana ndikanoona pamba pavo ndikatengerwa champagne ndikafara ka3 ndichienda ikoko. Saka ndipewo kamasters, ndipewo masters, mukandipa masters ndokupai juice. Ndokupai juice. Ndine nyaya dzadhumepi, juice radhumepi randoburitsa mukandisira masters. Rane basa naro here Dhumepi. Chishamwari changu ichi. Hanzi tete vakasasvika 200k ndofa neni. Ini zvangu handigoni kuisa masters. Daishamaka mukandamudza kuti chiisa masters but hayi nechikara ndoziva kwandochionera. So let's go guys. Ndakwira palive panapa ine vanhu 160 ta 370. Let's do this. Mbinga dzangu musadaro handina kana kupfeka bra. Munoziva ndiri kuenda kuairport mai manje. Ndisina kana bra mungatadze kuisawo masters munhu auya asinawo kana bra. Aiwa but mambondisira kuti rachokwadi kubva zvandaimatoisa ndofa. Aiwa vanhu varatidzavo rudo havo hatidi kunyepedu rudo rwakati. Pane nyaya ndoda kukuudzai. Chero zvambonetsa hazvo. Paipai patakauya ikoko mai lilibhere vaka 200 stars. Thank you. Kwanzi tete masura ndavharai muromo ati handisi kuda kunzwa ina ndimai lilibhera. Zvikanzi zviri kuda madzimai nduku. Vatitaurire maona ndiri kuverenga zvataurwa nemasters edu. Zvikanzi madzimai nduku ngavataure zvakaitika paskitiriya ramakaita ratete masivanza remutara rekuzodonhedzerana pasi. Aiwa anoda kuti ndikondinye nesikiti iroro ngaandisiwo mamwe 500 stars for my domza. 500 for Mama Dolly. Sincerely, thank you for giving us platform yekuita star party. We love you so much, Mama. Let's go, guys. Let's go. Chero ma 20, ma 10, chero 1 star toida. Turikuda kuita road to 30,000. We are not going anywhere. Hakurarwi nhasi chikara chinodzova chatenhwa wakaita. Tikachifondera pano chitoti chikara uye ikonzi manzi zvakati. Thank you 50 stars. Aiwa vanhu vanoda pani ushamwari hwangu nechikara uyu. Wekuti tisikangalaizekana. Hanzi pa 50 stars Dhumepi ngaambotaurawo anoda ketina muisire mastars. Hanzi ndinyarare amai mwana. Dhumepi hanzi famba nacho. Dhumepi abuda. Aenda kubha. Kotenga doro. Guys, imboisaiwo masters guys. Chimboisai masters guys. Chimboisai masters guys. Kandai masters guys. Kandai masters timboinda pamadhadha ipapo guys. Pamadhadha imboisai guys. Aiwa. Dururai mamoyo, dururai mamoyo, musachengete zvinhu, dururai. Kandai guys, kandai music, kandai masters. Kuzondoverenga nhaiwo makoti bhai, kuzvandakuverenga zvawakunyora. Kandai masters guys, kandai masters. Mbinga dzedu muripiko? Where are you Mbinga? Mbinga race, where are you? Simeniverengai message yangu please. Alright, iri kupi message yako. Hanzi nati atenda Sharon Soga. Thank you for 200 stars. Hanzi, we love you Chikara. Thank you my cool. Quite simeni chingona chirevu. I love you my cool. And justice for my data. Thank you for 200 stars. Thank you very much. Thank you, Pat. I love you too, Michael. Thank you, Pat. Thank you, Pat. Wombera. Don't nearly 1,000 stars in 1 minute. Kona iwe tete. Play music. And play. Those and that timbori dzaka music timbo tambo. Did music pasina ma stars zve. Ndikaisirwa 1,000 stars ndopinda pa music. Timbo jaipa. Totamba na Gambiza vari pano Gambiza shamwa. Gambiza. Pati pamwe. Gambiza vari pano. Gambiza. Star party.
saka ndikaitirwa mastars 1000 vatombokwira vakatombouya kwauko wedu kusapota. Ndafara zvekuti ndo zvinongodiwa kubatana kudaro, rudo rwakanaka wedu. zvikanzi I love you one 100 stars. Thank you Tarisai. Thank you Tarisai. Thank you Tarisai. Thank you Tarisai. Hanzi no music for now. Hanzi no music tripa star party here. Yes. Ndaisa message ku app nangona ndaitwa block kubva zuva riya ramakaita live yenye ndakakwira ndichimhorosati yaite Mike Babes. Hakuna munhu akamboblokwa. Thank you for 100 stars. Thank you Mike Aziti. Mama Kim Babes. Kuri kunyora vanhu vakabloka neaccount yakanzi chii. Maedza matigimu ndisipo zvinondauya matigimu haasi. Auya matigimu ndatisira kuti masters asapota. Matigimu kapasikati akatokwira akatosapota kaisawo masters ake. Thank you for the stars. Sani mangani. Thank you. Pamadhadha ipapo tiri pamadhadha. Andakablokwa naSismeli. Watata pana munhu aringana mbona uchibaya. Idzi mapopo akablokwa nani? Hatizivi ndingandioni. Idzi mapopo akabloki kwi. Stars mangani tumepi. Si DQ. Tumepi. DQ auya. Kani masters mangani. Communicate, please. Hello. Sismeli. Hello, Tete. Kora zvitoka mina ndine uyo kontribute tsvaga ka uyu nikiri kaimbisa angutinda kutsvaga Edith Makope uyu ari kutinda ningiri ari kutinda ka blockwa ndiye radaro ingari sister rake wana ndiye zveshu akablokwa uyu akablokwa iwo kablokwa rini kuma kablokwa manga mati kudini maita sei hanzi tane mangani 15,978 15,978 avari kudona kuti muri kudona anku guys kandai masters andei guys andei thank you for masters ayo aripo masters ndaona ndipo masters ndaona narukobe pane masters ndaona okay atumirwa na Grace Mhlanga thank you very much thank you vanzi kubloka mbinga vanenge vane zvavaita haungoblokwi vanenge vane zvakaitika ndisi yangu chakaitika but haungoblokwi just like that kubloka kutsvaga chinhu chinonzi peace kwete hondo yako yes masada edi nhumbu wacho haapo kapano ngaise nikikiri ngaise request nhumbu guys kandai masters guys ngatisei masters guys say masters guys isai masters takainda isai masters guys isai masters guys tione isai masters guys isai masters guys isai masters guys kandai ka masters guys timboonawo kandai masters wedu wetipeiwo masters give us stars please give us stars guys give us stars guys tipewo masters tipewo masters guys tipewo masters guys tipewo masters kandai masters guys thank you never done anything similar I was only left that day ndikatokwira greeting tete ndikangodona nekutura block zvichokwada nengaka kumhoresa akamhoresa akakwira makanganwa pakubloka ndopandinisa takablokwa sei kana akatoti ndauya ndaumhoresa tete masande akadaro zvishuwa thank you DQ thank you for the stars thank you akadaro asati ndangodona ipapo baba chimodoro unofunga kuzogeza wapedza kumwa doro rako semunhu ari thank you DQ thank you tinotenda thank you
Handei yanzi Dhumebi wauya. Dhumebi ko Ketile waindeni. Ichi Wadonha wacho, Ketile. thank you very much, thank you very Ketile. much. Thank you, thank Hanzi you, iwe thank you, please thank you, Edway. tiri kupemha Ndazvirambe tengeraiwo zvakadaro tete kuMwari masta. vawedzere pamuri kutapudza. Tingachemerwe nekuda madhadha avo. Vanozviziva kuti tete ndimazhambe. Tete vanoboora. Ende tete keni boora. Tete havatadzi Ndinoda kuboora. kuti asingachemerewo zvino kana zvichinge zvadaro dhadha iroro Handei guys, rakatondikoshera zvisingaite. asi ndiri kuona kuti hayi ko zvino vanenge vanyeveneka tete ko zvinodi Aiwa kunyatsoona kuti izvizvi haa vanenge vapinda ndaright. zviri. Ndaright. Roshen C, thank you ne100 stars, thank you zvikanzi aiwa tete hatingavaregi vachichema zvikanzi well done family naQueen B home of joy zvikanzi well done tete. Handei guys, aiwa tivafadze tete pamadhakisi. Hani munoziva kuti tete vanobongomora, vangazobongomore. Havatani Akuita kubongomora vedu wedu. ekuwetsura chaiyo mhere. Nechida kudurura shungu. Hanzi zvikanzi mamindo come back tete tovadava. Hanzi dzimwe mbinga muripi? Aiwa mbinga dzichauya, dziri kuuya mbinga don't worry. Zvikanzi naRoshin C ne100 stars dzangu kani tete wangu imi. Uyo ari kufara Mpinko family mbuya vatambu vari kufara. Hanzi takaenda hanzi kuvengana kusvika pakubhulukana kudaro hamene kuti ndasvikira iri pakati handisi kuziva kuti nyaya yei imiwe zvandicharohwa. Handei takaenda zvikanzi pamadhadha ipapo. Handei guys tava mu18.7 road to 20k guys. Aiwa handei zviri kufadza guys. Handei naro basa. Zvikanzi nanorini aiwa nemukono wangu we100 stars tete idyai ka100 kangu ako musazokangamwe kutenga madhakisi aya muri kuimba. Hanzi tiri kutenda vari kupa mastars. Alright, ngatitendei vedu wee, tinongobetserana kutenda vari kupa mastars. Zvikaina Chido, aiwa Chido munhu anonzi Chido munamba ibig fani renyu tete kubva kare achingokanda mastars. Akati aiwa tete ndinokukandirai hangu 20 stars idzi tete. Aiwa kahandei takaenda. Zvikanzi namvana yati handina hangu mastars asi ndingoripo pano. Aiwa tinongokutenda nekuvapo kwako kwauri pano. Chiisawo zvemalavhu nemalaika uripo pano. Tinongokuti thank you zvinongodadisa. Zvikanzi naElizabeth thank you mastar senders. Haiwa tinongotenda tiri pano. Asi zvikanzi Chikara pamamonya ipapo. Aiwa varipo pamamonya Chikara vari pamamonya. Zvikanzi namakope Edith kuvengwa kusvika pakubhuluka usina chawaita. Aiwa inangu handizivi. Zvikanzi naJudith Madzvanya ndongoisa hour since I'm blocked. Thank you for 200 stars. Ari kuchemera kuti tete unblock mwana uyu. Koma kamublokereiko Judith uyu tete? Vanenge Mutotora vatuka, musapote muchituka musina kutadzirwa. Ndochokwadi chero muri kukumbira masters asi kana musina kudenwa musina kutadzirwa musatuke vanhu. Zvikanzi naQueen B vamazonda tete vangu ivavo. Zvikaina Chido iyi fani yenyu I love you tete. Abvaisa malavhu acho. Hana yakaenda kuti pfuku abvira kare achingosenda mastars. Zvikanzi namvana yacho aiwa tete regai ndikupei zvimahati zvinobata mwoyo wangu. Zvikanzi naElizabeth thank you Judith mwana kwanzi. Zvikanzi namaiti mwana wemhara chii. Hanzi smile madhadha akuuya. Okay, mwana wemhara chii smile madhadha ari kuuya. Ndokudai tete munodiwa naMpingo. Aiwa zvikaina Nyasha torai rudo rwangu tete. Aiwa handei tinomirireiko. Handei vedu wee takaenda ari kusekerera zvake akati chidhakwa chenyika ichi. Zvikanzi natarisai tete unblock vanhu please. Aiwa vachavabloka. Hanzi ina handituki sisimeli please musandiblokewo tisina kuvatuka takavada.
kare. Alright, vanenge vari kuzvinzwa idhi zvikanzi thank you star sender ndichafadzwa ini hangu regai ndimboita break ndichimwa hameno tete kuti vari kutaura kuti kudii ndichimbomwira pahuro pari kukakavara. Ndine chekunwira, handina kana chekunwira. Hanzi zvikanzi tete sekererai kani. Hanzi musasunge muromo, sekererai tete, torai Vaseline muwanze pamuromo. Kuda vakaona makaisa Vaseline vanenge vachiti aiwa zviri kufaya, vachiona zvichipenyerera penyerera. Zvikanzi sorry I'm sorry darling. Vazora muromo uri kupenyerera. Zvikanzi naDelphine nemukono wangu we200 stars. Takaenda tete, ndakabhurokewa kukwira palive. Handisi kuziva nyaya yacho. Tokutendai chaizvo vari kupa masters, aiwa tinovatenda, hatiregi. Zvikanzi naMbuya Mulambo, hanzi chiko naMbuya Mulambo, ndasvika komendi yamanya, wakarwadziwa nekublokwa sawi. Vari kunyaradzana zvavo mukomendi section imomo. Excuse me, vanenge vachinyaradzana zvavo pachavo ipapo kuti aiwa usacheme. Hanzi Ambuya Mulambo ndarwadziwa. Haiwa sorry zvikanzi unblock me please natarisai nemukono wangu we50 stars tete. Hanzi ndi unblockeiwo natarisai tete. Hanzi nemukono wangu we50 stars please tete. Ibvai matobaya chifoni chenyu tete matichiti tokonyo. Mandi unblock. Zvikanzi nafungai maruta madha ndichaisa mari kumukuru I love you ndichangopedza basa. Aiwa tinotenda pabute ipapo tinotenda. Zvikanzi namai pepe cakes namai pepe hello tete. Aiwa muri kukwaziswa tete. Hanzi wari kuda unblock isai 500 stars. Aiwa tinotozvikurudzira. Hanzi kumwe kwese bloka henyu asi pasi aiwa handei takaenda guys. Handei bhora mberi vedu we handei tava mu19.3 road to 10k zvikaina Sabina isu takana master enjoy. Thank you Sabi rice and chicken maisirwa rice and chicken naSabi. Aiwa musateerere nzeve dzenyu kuno because chisikana chiri pano chinenge chichivhura doro chinofarira iroro rokusviba iri tete vanozviziva kuti aiwa chisikana ichi chinomwa hwahwa. Takaenda handei road to 20k ndiri kungoda anokanda 1000 tobva tatopinda mu20k. Hamuchiona here tete vanobva vanyembenuka. Zvikaina fungai maruta ndadzoka ne100 stars. Takaenda kagaizi handei guys. Hamuchiona here guys. Handei vanokanda mastaka ndo vatinenge tichida. Aiwa zviri kungoonekwa guys. Aiwa ngatikandei masters. Takaenda vedu wechikara chifari. Zvikaine mukono wangu we500 naJudith tete masters awo. Zvikaina fungai maruta mamwawo 20 stars. Zvikanzi naDelphine nemukono wangu we200. Aiwa handisi kuziva kuti vanhu varikuda kuti ndidiniko nhai vasikana imiwe zvinoda kutodonha. Handei takaenda guys. Taakumanyira kuenda kuroad to 30k. Handei takaenda takarova basa. Aiwa basa razorohwa manje pano zvaakunakidza kaizvi. Hameno idhiti ari kuti kudiko vedu we. Ndanga ndagara ndatoisa message kufoni yavo ini cause was wondering kuti ndablokerwei pano pamba pedu. Aiwa waunblockwa. Zvikanzi thank you naNatasha. Zvikanzi taapapi tava mu20.168. Aiwa takaenda road to 30k. Handei basa sebasa. Aiwa kachabatwa naDhumebhi takachiti dzvi. Aiwa handei. Zvikanzi tinatatenda. Mira ndikutsvage kuti uri papi tatenda. Una green button. Buda ugodzoka. Isa nhingirikini yako.
buda udzoke. Zvikanzi nafungai maruta aiwa katete ndokupai 20 stars izo. Ini zvangu ndichimboita commercial break ndichimwirira zvangu. Zvikanzi naSabina kotete vaitirwa master part 2. Yes man, no network yavo yanga vachinedza ndiSabina iye yabva isaka 200 stars neviolence yake. Hanzi network yanga ichinedza. Haiwa chiregai ndimbomwira ndipano zvangu. Zvikaina Sisimeli aiwa Sabina, I love you too much. Sabina ndinokuda zvekudaro. Dai wakanda kari ka 500 because ndakabva newe kure uri wangu zvekutodaro. Kanda ka 500 zvityise. Zvikanzi naElizabeth, thank you 777. Zvikaina Tariro Kethi is my fan. Nemkono wangu 100 stars tete. Aiwa ndonzwa kufara. Zvikanzi I love you Dumela. Aiwa isanyuwe nikaira ndakatopiwa nevanhu. Zvikaitendai mudhayaris ukamuna anodaro. Zvikanzi natendai fungai thank you. Zvikanzi natafadzwa Ed, let me check tafadzwa kuti wadzoka here negreen button. Zvikanzi naDelphine nemukono wangu 100. Hanzi zvikanzi Sisimeli hauna green button dia. Zvikanzi Sisimeli ndiendeseiwo kulanchi muri kungoendesa Dhumebi kulanchi inga 1. Thank you Binga. Aiwa takaenda. Aiwa Sabina zvikanzi anganzi love you Sisimeli naDhumebi naSisimeli na everyone. Aiwa tinotenda 777. Hanzi sai 500 star kotete vaende pandichavaoni. Aiwa Tariro Kethi auya neukasha abva auya ne100 stars. Maiwe zvikanzi naJudith hoyo ne500 stars. Aiwa takaenda guys, basa sebasa ka ndiri kuda kuti katiende road to 30k ka ngatirovei basa. Vamwe vamboshanda ndisipo, yava nguva yangu yekushanda, toda kumboona kuti ndinochigwina kusvika papi. Zvikanzi Dhumebi uyewo koita MC pamuchato wangu. Aiwa ndinouya, unongondisendera ngirikini invitation ndobva ndauya dia, ndinouya handiregi. Zvikanzi thank you Star Sender. Zvikanzi naGift Junior mumborega ndimbokupaiwo chihati tete, chihati. Saka ndiri kuti munhu wese ari mucomment section imboisawo kalove nekalove nokalike, kalove nokalike. Obva wati wakanda madhakisi acho mucomment section. Madhakisi tiri kumada. Tete vabva vaisa zvanza vakati maoko kumachembere, regai tiise maoko kumambute. Ndobva ndati aiwa zvakaoma hazvo zvakangodaro. Hatetewo pakuzochema. Ko paya pamunenge muchichema munenge muchichemeiko nhai tete? Munenge muchichemeiko? Takaenda. Hanzi ese pamwe chete ava mangani. Ese pamwe chete tava ne 100 nchi 19 plus 90. 19 plus 90 chi 19 plus 21. Tava ne 111 something. Zvikanzi naDelphine nemukono wangu 200. Zvikanzi naKethi nemukono wangu 100. Takaenda guys pamadhadha ipapo. Justice for madhadha. Tava nechigara zviya toti 90 plus 21. 90 plus 21 tava ne111. Aiwa takaenda guys. Aiwa handei. Hanzi ameno tiri rinonzi chiikani. Hanzi Dhumebi zita rangu hatina iwe chirungu handina kudzidza, ndingogara ndichingotaura wani maikike vakati chiregai ndikupei madhakisi acho iyaya muri kuda iyaya. Vabva vandipa madhakisi acho. Tete vabva vanyora kakuti munzwisise mucomment section imomo. Handei guys ko road to 30k. Pane vamwe vamboshanda ndisipo kayavawo nguva yangu ndaakutoshanda. Natasha akataiwa pamadhakisi zvinenge zvakuita. Takaenda guys, bhora mberi basa sebasa. Ngatiitei kavara. Wobva wangoti hoyo mucomment section. Wobva waisa malavu nomalaika. Wobva waisa mari yako yauinayo iyoyo. Itokanda pachivhiti zvienderere mberi. Handei kani guys. Zvikanzi natendai kwanzi manoti madhadha atete vedu venyika. Okay, zvikaina ambuya mulambo.
makopeidhiti wakablokwa sei iwe uripo? Idzi nyaya dzavo idzi kaimi handizivi kuti dziri kufamba sei. Ndikati ndine maremain ari pamusoro aya. Let's push guys, ndichafadzwa uyo anodaro uyo. Ngatipusheika guys, handei guys, tisangozwe nyaya mucomment section. Tatavingira pano handi tose tinochiziva nhaika. Tiri kuziva kuti nyaya yemaster zvikanzi nabrenda yesu dudu zvikanzi tete sekererai mhanimi musabata shaya. Ko shaya muri kudzibatireiko nhai tete? Muri kufungei? Maakutogaya here mari yapinda mukati nhai tete? Maakutoirongera nhai mwei? Sekererai kanhai tete, ndeyenyu mari iyi tete. Ko maakutogozoronga tichiona sei? Zvikanzi hoyo Eteka indhabu uchiita kunge maburu bread bako izvo ndiri kuweka ka hanzinga mari inonyararidza vanhudzidzo zviri kuweka epfuko nepfukoko ndichiti iyi ndoda iyoyi iyo enda uku enda uri minhemba. Aiwa chokwadi. Zvikanzi tumepi kushamarari zvikanzi nayesu tumebi natete aiwa tiri pano kikiki chikara vari kure mupfungwa vanga vachitoronga kurongera mari mai mwana yavasati vabata. Ndazviona ndikati ko munhu wotoronga isi tiri pano zviri kufamba sei? Zvikanzi nemukono wangu wetenizira tete tisabate shaya. Zvikanzi share live natafadzwa. Akati ini hangu ndinongoti share live vedu wei. Hanzi zvikanzi toda kutotenga madhadha edu. This is Sisumeli Diaries live platform, not Tete Maswanda. You are still blocked. Oh, okay. Toda kuona saka iro Maswanda. Stay happy. Ndi beauty adaro. Zvikanzi thank you Sirisia. Vanzi vakutofunga kunohodha madhakizi yavo na headings. Aiwa chini chakadaro handei guys shonda road to 30k vedu wemwoyo wangu usekerere vasikana. Zvikanzi ndakutumira madhakisi acho dhumebi. Ini kuti aiwa kachimbomirai kunditumira madhakizi, nditumireiwo kanyeredzi dzacho. Nyeredzi tasaimoni ndiri kuhumwa, kana ndichihumwa kudai handinyarari, ndinenge ndichingoinda Nandi maona zvikanzi why? Because tete havana access mupage masisimeli. Zvikanzi thank you to mebi. Nyaya dzavo vari kungohwerekedzana zvavo varimo mucomment section. Aiwa ndikati aiwa pinduranai zvinhu zvakanaka asi musarwa nhaika. Ndikati wanzaika masters ndiwandiri kuda pano. Handei nemasters. Aiwa mushamwarara anoita achimwaka achivhura huro handi munoziva kuti mushamwarari wenyu anodairire utema iri. Zvikanzi hoyo naJoy nemukono wake we500 stars. Zvikanzi aiwa takaenda tete ndaisa 500. Zvikanzi tete vari kugearbox. I don't know kuti chii chinonzi gearbox. Aiwa handei takaenda road to 30k. Aiwa tinodzisvika manje tinenge tatopinda mu30k. Aiwa basa safe, basa tiri kufamba zveshuwa. Handei guys, ngatirovei basa. Aiwa hanzi zvikanzi Joy nditatenda uyu nditendai uyu. Aiwa tiri kuenda. Zvikanzi tava mu22 dia, tava mu22 iri kunaka mazvinzwa. Tava mu22 dia, tava mu22. Saka bhora mberi basa sebasa guys. Road to 30k guys. Handei ndiri kungoda vanoti kavarakara vanomboti aiwe tumepiwe chimbomira kumwa black label, nekuti mukareka kuisa master ndinongoramba ndichingomwa black label. Handei guys, ngatirovei basa sebasa. Zvikanzi natariro Kathy aiwa kanhai tumepi chimboisa bhotoro rako reblack label de200 iro imboisa pasi. Ndabva ndaisa pasi tariro. Aiwa zvinongodakadza. Zvikanzi naiwe Swaga chiuya uone zvaita tete vako kuno. Zvikanzi tete nyemwererai for 1 minute kane naSabina nemukono wangu we500. Tete vari kuronga. Wakamboona vachinyemwerera ivo vachironga kudai zvakaoma imi. Tete vabva vandofunga ndivo vati tindikwidza ndadonha. Regai ndivakwidze. Aiwa takaenda yabva yati couldn't add a guest. Alright tete nyorai mucomment section handizoziva kuti chii chaitika. Zvikanzi Sabina thank you natendai chakaipa. Aiwa vari kungotenda vanhu mucomment section
munhu wese ari kutendwa, munhu wese ari pano ari kutendwa, munhu wese aisawo mastars ako uri kutendwa, munhu wese aisawo nyeredzi dzako uri kutenda, maravhu nemaraika uri kungotendwa. Saka enda takaenda guys, ndinyararidzeiwo mwoyo wangu uri kuita kuvhita-vhita. Mwoyo wangu mukandisvitsa mu30k ndinonyemwerera, ndinoziva kuti aiwa ndashanda basa vasikana, ndinenge ndachovha because ndinenge ndauya nguva diki diki yandauya iyoyi. Tarisai muone mari yandatounganidza, ndauya nguva diki diki zveshuwa, asi ndiri kutoti handei guys. Aiwa takaenda kani, handei guys, handei ngatirovei basa sebasa guys. Zvikanzi thank you Ndauya maita Ombika basa Maikunda, Maikunta. maita basa katete. Maikunta. Handei guys, ngatirovei basa sebasa. Kweini zvandiripo pano zvandatopedza mangolongolo matatu ebreak repo, zviri kumbofamba sei? Kumweuta kwahudi kudaro vasikana. Zvikanzi naPrimrose Chivende, thank you Star Sender, imbondisirewo malafu nemalaika mucomment section uko. Zvikanzi naTaroketa handisi kuzomira, nemukono wangu 100 stars uyo Dumebi uyo, ndati usamwa Black Label imbomira. Zvikanzi Dumebi chimbomwa, aiwa rega ndimwe, nemukono wangu 20 stars, aiwa rega ndimbokakata, rega ndikakate ndaisigwe kukakata. Aiwa Maikunda maita basa. Handei takaenda Maikunda, hamungandimwisi ne20 stars, madii kundimwisa ne500 Maikunda. Ndonyatsomwa nguva yakareba. Hanzi 1 minute yangu yekusekerera. Tete hanzi toda kuti musekerere naMaikunda, hanzi musatsamwe. Zvikanzi tete muri kungoglowa muri kuzorei. Zvikanzi naJudith, aiwa ne50 stars dzangu idzi. Tete imbobata headboard yenyu mumbofara, bata headboard yenyu mumbofara. Zvikanzi tete Masivanda TV vaneta since 4 o'clock. Haiwa zvinonetesa, zvinodakadza, but ndiri kuti vanhu vacho chiisaiwo kavafarire. Zvikanzi naDefini, iwe Dumebi ugoni kudana zita rangu rega ndise 50 stars. Ndikati aiwa handina kudzidza, ndinongoti thank you Defi, next time ndinenge ndorigona zita rako. Takaenda nhaika, aiwa zvakarongeka. Hanzi zvikanzi naTendai Max, thank you ameno ari kutenda uyo haisa masters. Aiwa takaenda guys, zvinongokudziwa. Zvikanzi Sophie, thank you. Aiwa zvikanzi pabhiya ipapo ndipo pachiri. Aiwa kandikati road to 30k kanhai veduwe, muroda kuti ndiite sei kani? Atimboiti kavara. Onai fesi yatete yasunga futi. Itai kuti vafare tete vaseke, isai mari tete vaseke. Hanu muri kuona kuti nguva dzedu dziri kuinda guys, isai tione. Toda kuti 12 padzinochaya tobva tadonha, toziva kuti tashanda. 12 dzikachaya taakudonha katete tashandawo. Saka pa12 tofarira kunge tava mumari vasikana. Handei guys, handei guys, handei. Ingoisawo kuti hoyo ungoratidza kuti urimo mucomment section. Zvikanzi naTariro nemukono wangu we20 stars. Aiwa Dumebi mwadoro, regai ndimwe zvangu, kondoregerei kumwa, nditari wangu iye. Zvikaina Miracle, regai ndiseke chidhakwa ichi zvachinotiita izvi. Zvikanzi kandimi tete muri kunzwisa tsitsi dzekuita seiko pano imi. Zvikanzi naManyoni, hoyo Manyoni tiri kumwa tiri pano. Zvikanzi naLucinda nemukono wangu we50 star. Aiwa Lucinda achimhanya kubva kare. Aiwa ndinongoda kungotenda. Zvikanzi hoyo pamadhadha. Zvikanzi naMaipepe, hoyo. Aiwa tiripo. Aiwa titende kune vose vaisa nyeredzi. Aiwa zvinongokudzwa, tinongotenda vose vaisa nyeredzi. Zvikanzi naTete zvakaoma, chii chakaoma? Sekererai nhai tete. Zvikanzi naManyoni nemukono wangu we20 stars. Abva aisa 20 stars dzake manyo. Zvikanzi Dumebi Jehovha Mwari wangu mupenyu, amene kuti ndaita sei? Abva ati Dumebiwo, ndinenge ndawedzererawo tumunyu notusauti ukaodai. Zvikaina Defi, Dumebi inda kuchikoro, nemukono wangu we100 stars. Zvikanzi madhadha dead, makomana chii chakadaro, akafa madhadha kufa kuti fi, chii chakadaro.
itai kuti zviite, kangarite zviite. Road to Chico, guys, tavapa Chico, tavapa 23.1 something. Zvikanzi naLucinda, mai we, rega ndise 250 stars dzangu idzi kuti tete vanyemwere ndabva ndapiwa chiketi mumusoro. Tete nyemwererai kani tete. Haiwa ndobva ndati thank you Lucinda, thank you love. Thank you, love, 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 love. Thank you, hako. Hande. Takudza kuti tasarirwa nema-hours mangani. Mai machite tichipedza. Avati 11. Tikorubvudzi chichaya tobva tadonha kanhai vasikana. Saka ngatirovei basa sebasa. Tite kuti kavara. Kuratidza kuti aiwa tashanda hanzi tichipo tiripo. Handei Gertrude, hande. Aiwa tingasvora here. Ipapo patapiwa naMwari tinotoombera. Yawina yoita nekuva kwako kwamuri pano ndinongokutendai. Even aisa nyeredzi dzake, aisa malove nemalikes, aisa even 1 star ndinongokutendai. Hanzi tane mangani in total. In total tave ne 100k. 100 plus 23, 90 plus 23. Ite muchiedha. Zvikanzi let's go guys. 90 plus 23 tete edhai. Zvikanzi let's go guys. Zvikanzi nemukono wangu we 250 ndiLucinda iyeye. Ndati tete edhai 90 plus 23. Ite muchiedha muchinyora mucomment section. 113k. Aiwa taenda handei guys tinde kamu 20k 13 dzizofarira kuguma dziri mu20 kanhai guys. Handei guys tete vanyemwerere vasikana. Handei. Handei zvikanzi nanomusa ndakupai mwoyo wangu malove nemalikes ayo. Handei guys aiwa tete vari kusekerera. Vari kufara mari yemadhakisi vaiona. Zvikanzi Edi munhu regai ndione kuti une green button here ndikuedhe. Hanzi Edi nhubu, where is nhubu? Zvikanzi nemukono wangu we 1000 tete imbofendai mbichana ndipeshi mukurazi. Handei aiwa zviri kuonekwa. Aiwa takaenda. Aiwa tashanda takaenda. Zviri kuonekwa kaizvo aiwa basa sebasa. Aiwa zvikanzi naLucinda tamu 118k. Zvikanzi napeshi hoyo. Zvikaita tatendai hoyo. Zvikanzi thank you so much. NdiLucinda ari kutenda uyo akandown. Zvikanzi namai Pepe thank you aisa 1000 star. Aiwa zvinongokudzwa anongoda kutendiwa. Zvakangonaka kubatana kwakanaka. Rukudzo zvakangonaka. Excuse me, zvikanzi natete tamu 114. Aiwa tete vakunyemwerera. Haiwa takaenda masikana. Ngava kusekerera takaenda guys. Handei basa sebasa. Ei ndasingambozivi kuti ndichagumisira ndava pano ndaswera ndisipo ndikakuudzai kuti ndakaita kunonzi kuneta but ndirikungoshingirira kuti zviite kubatana kunongodiwa. Saka ndiri kuti isai mastars malove nemalaika mucomment section kuti zvinhu zvedu zviindirire mberi nhai. Tisaneta kanhai vedu we ngatiisei malove nemalaika. Mastars acho ngatitei mwai. Mastars acho anongohwa kubhoikana nekuona ndichimwa black label ngangoti aiwa MC wanyanya chimbomira. Moita tichiomberera maoko mucomment section tisa malove nomalaika. Zvikanzi naLili thank you Star Sender. Zvikanzi naLucinda thank you Zimbabwe. Zvikaina antimasizi aiwa toisa maoko. Ndakupai rudo rwangu matendwa comment section naantimasizi. Zvikanzi naNatasha let's go guys. Zvikanzi ngatiisei mari. Aiwa handei Lili abva atumira hake chidhori ari kutamba ari kusheka achisheka ari kufarira iwo masters ari kuisiwa kane vamwe kudai so. Aiwa ndinongokutenda Lili nekuva kwako kwawaita pano. Ndikati handei takaenda guys.
tisamira. Ndakuudzai kuti tiri kuvavarira kupinda pachii. Tikangosvika pa30 pano tinozwa kuti aiwa basa tarova guys. Basa sebasa. Zvikanzi naGertrude ndakupa mwoyo wangu Dhumebi uyo. Ko ndinenge ndamiuta inetwork zviri kumbofamba seiko nhai vedu we. Hanzi totenda mbinga dzedu. Mwari vawedzere pamatapudza. Aiwa mbinga dzinotendiwa guys. Aiwa tinotenda guys. Handei guys takaenda guys. Izvi zvinongofadza izvi zvinofadza vedu we. Zvinofadza handi zvaunoitirwa zvawaita. Ndisati ndapedza kutaura Charlotte abva ati mira ndikunyaradze MC abva akanda zi1000 chairo 1000. Aiwa thank you Charlo, thank you. Aiwa takaenda guys. Handei zvikanzi naRain hello pano. Aiwa tiripo zvedu tisu hedu toda kumanyira kuenda mu30k road to 30k. Handei guys. Aiwa basa sebasa ngatichimhanyei tirove pasi nendima. Handei tisamire kako tinotye iko kutyei. Isi tiripo pano zvedu hatisi kumhanya isu. Tiri kutopompa handi muri kuona tiri kupopa hedu. Tiri vashoma takadaro asi tiri kutoenda. Tiri vashoma takadaro asi zviri kutodii? Zviri kutofamba. Takaenda asi zviri kutofamba. Handei guys takaenda. Aiwa handei guys. Aiwa tinototenda hanzi tinokudai chikara. Aiwa chikara munodiwa. Zvaratidza kudiwa chikara. Zvaratidza kudiwa vanokudai. Aiwa handei. Aiwa thank you Charlo. Handei wapama here Charlo. Aiwa tava pa 26.6 something. Handei guys. Handei guys. Handei guys. Ndinongoda zvangu anongoyondikandira 4000 iyoyo bva angonditi b. Ubva ati Dhumebi ndiri kuona kuti waneta rega ndikande 4000. Handei guys. Handei. Hapana umwe here ari kuda kuuya kuedwa. Handei vedu ve. Handei guys. Hanzi pane imwe taza rauya. Ndasina kuruona. Thank you Charlo. Ndasina kuruona Charlo. Thank you Charlo. Thank you. God bless you. Thank you. Handei guys. Handei. Fare ari kufarira abva aisa zvimalavha ati aiwa katasarigwa nemashoma hanzi dziripo mbinga 4000 wedu. 4000 ndo yandiri kuda guys. 4000 tipinde mu30k ndoziva kuti aiwa tambochirova vasikana. Handei guys. Handei guys. Handei mbinga dzangu mainde piko. Handei guys. Handei ndiri kungoda 4000 mai manje tikofi inenge yachaya manje. Handei guys. Handei vanongondinyaradza mwaka yakati 1000 mwaka yakati 1000 mwaka yakati 500 mwaka yakati 200. Ndobva ndaziva kuti aiwa tarwisa tinenge tisinawo kurwisa here nhai vedu we. Zvinongodiwa hanzi come guys ruzhinji vari pano muri madhayaris ane rudo nedzimwe hama dzedu dzekuchete Maswanda TV. Itai Mwari patapudzwa anowedzera. It's for a good case. Mhuri yepano Paddington zvikanzi tete chimbotambai. Ndati ndoda kuti vatambi vakabata headboard tete. Hani maoni. Ndoda kuti tete mutambi makabata headboard kana ndakupenda. Zvinoratidza kuti tinovasumudza ne1000. Zvikanzi ndoda kukwira. Mene kuti Diana arida kukwira uyu. Iko zvino ndichati wese arida kukwira ambotanga akanda kamari. Aiwa kangatikandai guys. Handei tisamire guys. Tomirireiko basa sebasa. Handei ngatikandei tione. Ndiri kunzwika muri kundinzwa mushe. Handei guys. Handei enda kuedha dia kwira tione. Handei ifoloji handichazivi Rain kuti zvinorevei kuti uri muPakistan uro uri muchi kana kuti uri muamheno uri mukure here kana kuti uri mugura. Handisi kuziva kuti zvikurevei ipapa. Handizive. Ndangoti zvikanzi nemukono wangu we 5000.
Charlotte uyaonogodzokera Hondo akati uyaonogodzokera aiwe regai ndizorodze dhume bhuyu chalo okoya aiwe zvikanzi good night aiwa chalo waitalo Thank you very much, Charlotte Hondo. Thank you. I was told that to me. Thank you very much. wozodei Thank you. wozora here nhai asikana Kwasara nerudo rwakadai 300 rune vanhu and kudai what 29,648. 28,648 kwasarigwa 300 stars 200 and something akwane 30,000 abva azororawo zvimwe handei tingoita around figure irapa handei guys pane 600 dziri kuzhedzi handei guys handei zvikanzi hoyo aiwa vanhu yangova mahoyo isai malavhi nemalaiti ngoti chalo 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 aiwa handei guys handei pane karemaining kari kuzha aka guys aka handei zvikanzi thank you diaries munodadisa zvikanzi mbinga yedu handei guys handei guys handei ngatiisei kanhai vedu ei hanzi nhai ndafara haungatadzi kana indani chingoti nhai veduwe vanhu ngavaitewo kazviite mari haifaniri kungoti ingonzi 100 isina kana extra zvino zvayaita extra kudai mwoyo wangu wafara madhadha abva adzoka so ndiri kukumbirawo kuti kamukande yasara remaining ndongoti 400 ndo yandiri kuda iyo kuti zvibve zvaita bhalansi kanhai zvibve zvaita bhalansi kazvabhalansa kaimba papa zvibhalanse apa paningirikina apa ndiri kuda kuti zvibhalanse eka isai ndiri kuda vanhu anondipa ndoti chii ndiri kuda munhu anondipa 300 something ma ndinoda munhu anondipa 3 something guys handei sitetemasewanda vari kutenda aiwa chalo avharisa akati good night avharisa handei veduwe handei guys ngatiisei guys handei veduwe handei konhai hapana ruda kundinyadzisa here nedzandiri kuda idzi hamutapoti mwoyo wenyu wacho naim wedwe chiisiraiwo sisimeli varare 300 naim vasikana chiisiraiwo sisimeli vasikana ko naim vasikana ndifadzeiwo mwoyo vasikana ko hamuchatodi here vasikana asikana imi veduwei handei kaningoisai kanhai vasikana imi ndikudawo 300 kani 302 zvikanzi namaiti ndaisa idzo 200 kwasarigwa 152 handei thank you amaiti handei zvikanzi ndaisa dzimwe 100 idzo thank you kwasarigwa 50 something handei handisimeli kumboitei kukona uko zvikanzi thank you amaiti haiwa zvinonakidza handei guys pangosarigwa shoma kuti bveyangoti square gedye iri padenga handei guys because zvekusvinana izvi tasvinana starpati yatanga sadzai starpati zvikanzi namili meu ndauya nemukono wangu we1000 zvikanzi nadefi nemukono wangu we250 aiwa handei starpati yakuda kutozara ine 4 minutes something handei guys handei thank you mili aiwa mili watendwa nedenga thank you vese vaisawo masters muri kutendwa handei guys tidadze starpati zvikanzi nemukono wangu we100 namadhau handei starpati activate starpati guys handei ngatisikangalizei handei ngatiisei starpati veduwe handei guys starpati iyo starpati
Handei guys. Stop at 353 guys. Handei guys. Stop at kayo nai veduwe. Ngatizadzei ka stop at yo vasikana. Ya handei kani veduwe vasikana kani. Imi stop at murondite seiko murondichemi. Murondite seiko ne stop at you we nai veduwe. Handei 3 minutes dzasara idzi guys. Handei guys yangosarigwa padiki zvekuti munhu ukangondikandira kana 500 inobva yazara zvikanzi nemukono wangu we100 uyo zvikanzi nemukono wangu we200 napeshi zvikanzi nadhefi ne100 yasarigwa padiki zvekuti ndikakandirwa 200 staff inotozara. Handei guys handei aiwa handei guys handei yasarigwa padiki zvikanzi namai paida nemukono wangu we100 yasarigwa padiki chaipo guys padiki 3 minutes guys handei guys padiki kandikukumbira vanokanda 100 guys ndikukumbira vanokanda 100 tiactivate star party guys anokanda 100 vasikana ndikukumbira 2 minutes guys 2 minutes handei zvikanzi aiwa activated thank you guys thank you aiwa munodadisa guys aiwa munodadisa guys aiwa zvakakosha zvinongodiwa zvino masters edu abva aita iwo 32 ziriko plus 31.8 abva apinda mu33.848 zvakaoma machovha hapana da kukanda idzo dzimwe 2000 yangu kana 30,000 zvinotendwa zvakadaidzwa uzive kuti unatenda uchiti chiwe zvinotendwa chaizvo zvinotendwa zvinotendwa chete zvinotendwa aiwa zvinoda kutendwa izvi vanhu varatidza rudo chaiko vanhu varatidza rudo chaiko havana kumboti chiwe vakangoti nesiwo mva vasesekedzana kuti nesi kudaiso vasikana vanhu aiwa ka tinobvunza mbinga vari kuti roti to 40k handei kana muchidururai kana muchidurura dururai toni kana muchidurura handitendai handei tione kana munombigadzira asikana zvikanzi nai nemukono we200 uyu tete ndisina chira apakanda 200 yake zvikanzi thank you stars aiwa zvinokudzwa izvi handei kuti apinde mu35 panenge pachidiwa 1000 tapinde mu35 pari kudiwa 1000 tava ne34 Love you too, my little babe. Love you too. Zvaendwa panenge pachidiwa 1000 kuti apinde mu34 mbinga please 2000 iite round number kuti apinda mu35 pari kudiwa 1000 guys handei Irene uriseko sawero uriseko handei guys apinde zvobatangozwa kuti aiwa tachimhanya vasikana vana chikara waiwa vasikana vakati hatingasiye tomurasirani akati tomurasirani masanda akabvunda mai vangu sumba nyamuziwa chikana chesango hanzi raundi namba akauya akatichemera akati ndafunga kurega kuita star party ndikati kana itai mazviona chikara musi wezvikati chaiti ndikataini ndafunga zvangu kusiyana nazvo ndine ropa rakaipa we handina kuziva kuti kune mhuri inotondidawo kudaiswa handina mazviona kuzvivasikana kusesekedza ndipila uyabva akanda unongotarikidza mere avasikana unongochakata gotso kudaiso handina kuziva kuti ndinotodiwa ngambipekuka kwamune muchiita mucomment section mune muchitamba neni nhai vanenge vachitamba mazvionaka munhu wese zvinotukai kusvika kwamunoda mune muchitamba natete venyu handina wandichabloka handina wandichabloka kana mune muchitamba natete venyu yes munhu wese unotaura zvaunoda mucomment section wakasununguka
chimusakanga mwakakuisa 1000 randakumbira ndati 1000 randakumbira iri ringoita 35 mukaisa 1000 amondi 1 chambokunetsei kuti ngoita raundi fika handichambokunetsei ndobva ndazvinyararira zvangu ndakanyarara muchikwete yamunoita mucomment section 5000 zvikanzi nemuna mavenasi mutanga kudhaya nemukono wangu Thank you. Handei guys. Yatosandirwa pashoma mena arida kukwira zvikanzi tumebvi ndikwidze. Rega ndikwidze Defi. Vanhu vakuda kukwira. Varida kukwira vachitaura natete chikwidzai vanhu vachikanda masters. Vanoda kukwira vachigotara natete nenyaya yesapati yavo. Kwirai mutaura zvamunoda. Muchikanda muchizadzisa apo pasara apo. Muchizadzisa mwariwo vachiwedzerawo pamwe muchitapudza. Kuti wazogona kutaura zita rangu. Orera bhodzi ndikukangasa zita wanga achiwisirei. Tete, we love you so much and thank you maitira panapa. We also love Sismeli. Sismeli ndotovada zvekudaro, ndotovatera zvekudaro. We love you so much. Aiwa tinotokudai zvekudaro. Zvandangokumbira chete ndine vanotondidawo. Aiwa tinotokudai musateerera vanenge vachikutukai kutukwa rudo. Airamba kutoita sapati mubvunzei tumepu. Serious. Ndichitoramba akanditi kana itai. Aiwa tete. Zvikanzi tete to the world nemukono wangu we500 stars. Zvikanzi handei nemukono wangu we500 stars. Taura hako kola. Ndiwe bichitidonhedza ndangokwirira kungotaura kuti aiwa kugona kupronounce zita rangu manje. Thank you Defi. Thank you. Aiwa 500 kana zviya tashota nemangani 33 34 35 tashota nemangani nandichazivi zvikaina mai paida nemukono wangu we100 star ina ndichazivi chirungu chondinetsa imingoisa chete chirungu chondinetsa varida kukwira vambotaura natete ndo vandavhurira izvozvizvi kwirai mutaure natete because handakudza kuti 12 dzikachayaka yava 11 o'clock kai 12 dzikachayaka todonha naye saka vadambotaura natete kwirai mudi zvikanzi narozi amai vangu zvikanzi natsitsi amai vangu shupa chikara rozi narozi 100 star idzo isapati yatete maswanda ndeyatete maswanda ndeyatete maswanda tete maswanda handei guys vanoda kukwira isai request apa ndikuedhei mumbotaura natete muri pano varipo tete ava vanoda kukwira ndikuedhei mutaure natete mukana ndiwo yuyu wekuti mutaure navo tete makasununguka muchida kuvaudza zviri pakati pemwoyo vanokanda muchikanda tichifana hanzi tichifambisa nguva ichifamba ichienda ane maona aiwa tagwatimire vasikana pandatanga ndaona sezvanga zvakaoma asi tagwa muda kuzoona unongona kuti nenyarudo asikana tagwatimire mazviona kuti tagwa sei timire ndazviona nemwoyo wese chizese chinoitwa nerudo unongona chichingoda pano aiwa handei guys varida kukwira itai ed mucomment section umu ndikuedhei mukwire varida kukwira itai ed because 12 dzikachaya ndombonogeza tozorora zvikanzi I love you chikara nemukono wangu we20 stars ndizvozvo handei guys aiwa handei zvedu tiri kutoenda ipapapa tava pa 35.418 handezvikaidzi naDefi nemukono wangu we500 chikara yabva yashota 100 stars kuti ipinde handeikani guys chirera nherera aiwa handei guys zvinokudzwa ndatibaona kuti tangochibhaya tiri vashoma ende tangochimhanya tiri vashoma zvikanzi naflow nemukono wangu 100 stars ndobva aisa hake 100 thank you Fulo thank you tachimhanya guys mungasvore aiwa tachimhanya tinenge takutoenda kuningirikini
takutoenda ku40 aiwa tachimhanya asi handei kutamba guys tichitaura sekuseka naye kudai mufungasikana tichingotamba nepapane sekuseka nguva dzacho kuita kushingirira chaivo nai masikana ndendichizvinzwira tsitsi ndechitazvinzwira tsitsi topai vanhu vanenge vachitofarirwa mumacoment section umu ndechenyu chinhu chichigwinei mufundi sisi tumebe ndidropei zvenyu thank you Kola, thank you, thank you. Thank you, Kola. Varida kukwira vamwe uyai tione nguva dzedu dzakutoenda dzichiinda hati kutoenda 12 dzichingochaya ndotobva ndatodonha muchitaurawo nachikara vari pana ndakumbira kuti 12 dzichaya handika guys taurai nachikara 11:05 handei guys taurai navo chikara vari pana tava mu36 guys tava mu36 kupinda 40 tava mu36 guys handei guys let's go guys tava mu36 kupinda mu40 tachifamba tendai muswe zviri sei zvirihanda tava mu36,000 mbuya nehanda vari kubvunza mbuya nehanda tava mu36 mbuya nehanda tasarigwa ne4,000 tipinde mu40 tendai zviri sei Kola mushe aiwa makorokoto tete zvaendwa zvaita izvi thank you ne45 stars asenders vese vaya vachihaipa kubva ngwara tiri pasweden pese tichiuya kuno kwasismeli thank you so much thank you Dumebi, you're doing a great job. Aiwa zvafamba tinotenda tete. Thank you so much. Aiwa tinotenda ivava nemi vacho mese nerudo rwenyu. Inguva idzino asi makasvinura. Kuti zvinhu zviendeke. Rudo rwenyu ndimi varidzi vacho. Aiwa tinotenda. Ngasirambe zvakatenda. Thank you Kola. Umwe arida kukwira ngaaise request yake akwire ndikuedhei 12 dzichifamba tichitaura nyaya zvichitoita tichikanda tichienda tangosarigwa ne4,000 chete 4,000 tiri pa36 neka63 kari kusaidhi 4,000 ndofunga pa2,000 iya yanga ine remaining hachazi kuti remaining yacho ichii but sofa tirikoti tava pa36 ndo patiri hanzi let's go thank you nerudo master senda stowendi louisa thank you Rosie ari kutendawo hanzi nagrace favor mbinga chingovharisai aiwa mbinga dzinovharisa hadzo 4,000 iyoyo tinotenda nguva diki yatachimhanya tatangirawo kuma9 to 10 handi ndokwatatangawo ndopatatanga tikati aiwa chiregai tisumudze tingasvore tinosvora vose vanga vari pano nevese vaisa hanzi Sweden thank you vari kutendwa vanhu mucomment section aiwa ndinongoda kungotenda hande isunungurai mwoyo wangu guys ndatichiisaika zvasara hedu tinongoisa tichitaura varikuda kukwira itai mukwira hanzi mazimbabweni mune rudo aiwa vane rudo mazimbabweni tingarwe but rudo ruripo aiwa kurwa vanhu vanorwa asi rudo vanarwo hanzi Dumebi thank you Rosie thank you varikuda kukwira isai marequest muchikwira muchikanda kanyeredzi tibve tangoita round figure guys varikuda kukwira itai zvikanzi namwana wekwachiduwa thanks mafans zvikanzi simoni vambotambisa mazangwela here vatambisa handei guys aiwa varikuda kukwira isai marequest enyu mudi mukwire iko zvino handichakusvini stereki handichambonyanyi kukusvinai asi ndiri kungokumbira 4,000 4,000 mwoyo wangu usunungure hanzi tava mu36 tasarigwa ne4,000 kuti tipinde mu40 aiwa tainda hanzi kuno kuseni namaikiki ndiri kukumbirawo mundikandirawo 500 zvikanzi please vedu yasikana imi invoice ratete mutauriro wavo zvavanoita aiwa tachifamba
tachigwina chakanaka ndinoda kutenda chakanaka chinoda kutendwa. Hanzi vanoda kutendwa ngavatendwe. Aiwa tinongokutendai guys, tinongokutendai nezvamaita. Hanzi zvikanzi 36 plus 90 equation dzaisiwa mucomment section. Zvikanzi mini chimbodzoka darling tatsvavo pano total imari. Calculator 36 plus 90 mobva matiudza kuti tava nemari. Ina handina kudzidza naSheli Chido, ina handina kudzidza. Tiupeiwo total 36 plus 90 mucomment section kuti tava nemari. Hanzi zvikanzi thank you Swaga, ndanga ndisina kuzvitarisira zvaita uwedzere pawatapudza. Habvisa Swaga. Hanzi 126 tasarigwa ne4000 kuti ingoita 130. Aiwa tinenge tashanda. Handei guys, handei 12 dziri kutochayaka guys. Mai manje 10 past guys. Tingodawo munhu 1 zvake 1 anongoti Dhumebi wanyanya kungotikumbira, anongoda kungondizorodzawo guys. Nditendai muswe wacalculator iye. Aiwa zvakarongeka, zvinhu zvanga zvakarongeka. Ndodawo kutendawo nevanga varipo masikati chero ndanga ndisipo, asi ndoda kungotendawo zvenyu. Isitiri vana Muchekadzafa, ndoda kutendawo vashanda basa kubva masikati kusvikawo pavagumirawo pacho ipapo. Aiwa isitiri vana Muchekadzafa, tangozouya zvinhu zvava pakati nhai Mika. Tauya zvinhu zvava pakati, asi network hanzi ndiyo inenge yavhiringa zvinhu. Handi maona kwanetsa kuya kushaya kuziva kuti chii kana chii vasikana. Kana panapa tamboziona kuti yanga ichinetsa. Edha vanhu izvi kuda kuedha vanhu zvichiramba ndobva zvavhiringidza zvinhu zvese. Vanhu vacho zvichiramba kuedzeka network yacho tikati zvikanzi Natasha please weduwe tapa mhawo madhadha veduwe madhadha. Madhadha veduwe handei. Aiwa ndoziva kuti pane umwe achangouya obva akanda because tete ndoda kuti vachiti chikorufudzika chaya ndobva ndatoti tete ndakunozorora because ndaswera ndichifamba ndisati ndageza ipo panapa. Saka ndiri kutokumbirawo guys, ndikukumbirawo guys. Handei hai handei akaka kupanana nguva handi kucheka dzafa. Haiwa isitari vana Muchekadzafa, tinototenda vatanga nazvo vanga vakazvibata ichi isitausvika zvedu zvava kumacheto, asi tinongotendawo nezvaitiwa izvozvo. Handi maona tinotenda. Ndokunonzi kubatana maZimbabwe aitika, ndokubatana chaiko. Tinongozvitenda nevese vaisawo masters havo. Tinongokutendai, tinongoti aiwa mugarire kure nemoto, musatsva, mudze moto wemakendiro chete kuitira kuti musatsve. Hanzi tave pamangani, tingori pa36 ndo patakamira ne63. Ruva murozvi ndeipi uri sei mayanga, tiri pa36 ndo patakamira. Tangomirira zvedu kuti 12 ichaye, tichikumbirawo 4000 dzandakumbira nemalavhu nemalikes muchiita mucomment section. Ndo zvandiri kukumbira. Aiwa tambochifamba zveshuwa, tachifamba guys. Malavhu nemalikes tete mungadewo kutaura maviri nematatu here tete amuroda kutaura? Aiwa ndoti handina zvakawanda zvandataura, ndakungotenda. Chekutanga ndakukutenda iyo imimi ipo pano paSismeli Diaries, imiwo Dhumebi naiwo Sismeli. Ndotenda nevanhu vese masastenders, ndotenda nevacho vanga vangoripo vakangotandara vachingotitandadza vachingopusha kuti basa riite basa rifambe. Ndichitenda futi nekwatabva nakoko kwese uko kunana Peji ndandapiwa Rashideni nenana Stopolos vacho, ana Luiza wechijandukwa. Aiwa pamirwa. Ndinoda kungotenda, kutenda kwake kuri mumwoyo. Kwandiri hombe zvatoitika izvozvi zvikurusa zvekuti ndino here nini ndaitirwawo zvinhu zvakadai. Unongosingatarisire, saka rudo rwenyu ndarwuona. Saka aiwa ndoda kutenda kukuru ini kwandiri. Aiwa ndinoda kutenda nemoyo wese pasina zvigumbu kana zviduduvirwa. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vawedzere pamatapudza
usiku huno kudai muchinokanda mastaa kuita kumuka kunokanda mastaa hazvingoitika nekungoti hanzi ndoda kungokanda chete mastaa, zvinoitika nekuda kwerudo. Saka ukaonawo vanhu vanokupa rudo kudai so havazokutamba nawo, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Aiwa, ndoda kukutendai zvikurusa. Hapanawo vaviri here vada kukwira guys, nguva dzedu dzakutokwana vaviri chete varina kukwira. Hanzi thank you Austin Sanders. Hapana vaviri here zvikazi naBianca, love you tete, muri kudiwa. Zvikazi amen, chokwadi, thank you everyone. Hanzi kwaita Mari naRust. Aiwa, varida kukwira, varida kutaurawo mashoko avarida kutaurawo. Kwiraiwo mutaure. Keriwo tete, taurai zvenyu tete. Aiwa, hapana paunoinhonga. Chero dai yange yanzi chii kutobviswa kutopiwa ikoko kwaunongoitwa, hapana paungachanhonga kana ngwana anga changodai so. Saka zvinoda kukudzwa, kukudza chaiko chaiko vana vevamwe vakaberekwa nevamwe vanhu vanongofunga ngoti regai tende tinobatsira, regai tende tinopa. Hazvingoitika, zvinoitikwa nemwoyo werudo izvozvozvo. Vana vevaridzi vanenge vachiuya kudai so kuti regai tinoita rudo, tinovapa mai vati vari kuita starpart. Vane hama dzavo dzavainadzo, vane zvakawanda zvokuita muupenyu. Hakuna munhu anonzi mari yakamuwandira kana kuti chii, asi kuti rudo. Saka nekuda kwerudo irworwo ndinoti musaitire inini ndega, muitire nevamwe. Ndoda kutenda ndipo pandakakanganwa chiitiko ichochi nekusingaperi. Tete vari kutenda. Meno haisa request katarida kukwira ndakuedha dia darling, kwira ndakuedha ndakuedha. Mune makadi kola vakwira. Hello. Makadi yenyu tiripo dongo Aisha. Kola wacho vangokwira havo vabva vatiratidza fesi yavo vabva vadonha, vabva vazvidonhera havo. Akomana emiwe tikatikolisana nekubaya bhatani rekudonha. Vamwe vanoda kukwira weitai katoni, vanoda kukwira mukwire mutaure nateta. Vanoda kukwira kwirai, malove nemalikes ndiri kumaona. Vanoda kukwira kwirai mutaure natete. Aiwa, atarwisa vasikana. Vanoda kukwira kwirai mutaure natete. Ndiwo mukana wandakuvhurira iwoyo. Musakangamwika kuti tine remaining iri pamusoro apa vedu wei. Naimiwe chii chakadaro icho remaining tobva tangoinda. Zvikuratidza kuti haiwa hamuchada zveshuwa maneta. Hamuchada. Hanzi pamwe vari kuisa mastar. Pamwe vari kuisa mastar kola, ndofunga vari kuisa mastars. Ani maona, aiwa ini hangu ndinoda kutenda hangu maZimbabwe nerudo rwenyu rwamunoita. Murambe makadaro, musazviitire tete chete. Asi ndinongotenda, ndofunga kuti mastarpart tiri kuita mazhinji. Ndinongotenda nevari kutambudza zvavo. Aiwa, vanhu vari kuisirwa mastars. Pane angave nechisoro? Hapana, handifungini kuti pane ane chisoro. Asi ndinongotenda. Paya patinenge tichitukana vanhu tisingazivi kuti vanhu vanotozomira nesu kudai. Zvinodakadza. Zvakangonaka izvi. Ani maona. Zvinofadza izvi. Ndinongofara. Hanzi please abeg, nditendai hamene kuti arikuda kuti kudishi. Nditendai, handisi kuti arikuda kuti kudii. Watiita uranya hamene kuti arikuda kuti kudii, tendai. Aiwa, zvakangonaka zvataitai zvikaisi. Saka nhai guys, matenda azoshaiwa. Hanzi aiwa vanhu vamira pamukaha. Vaneta. Vaneta vanhu vamira pamukaha. So time dzacho dzafamba. Aiwa, toda kungotenda Mwari nezvatapiwa izvozvozvo. Zvikuru. Ndisingazivi tete kuti saka matitodii. Muchiri kuda kutaura here? Hanzi mbinga ngadzite. Please beg iri kunzi mbinga ngadzitse 4K tivharise. Ndo please I beg you. Vanenge vaneta kavasisina. Vaitawo pavanobhodera nepavanogumira, tonongotenda izvozvo zvatitapiwa. Ngatitende zvatapiwa.
Haisi nyore. Tine shungu dzekuti yachibviswe patayo. Zvatoitwa izvozvo zvakakosha. Aiwa zvakakosha. Tinotenda nezvaitiwa izvozvi. Hatisori nezvataita. Kumbinga mabva manyarara nhai mbinga. Tabva takusvinai kambinga. Kukusvinai svinai. Hapana warida kuya vachiti black label for Dumebi, black label for Dumebi. 1,000 isati ndaenda. Vangoti 1,000 isati ndaenda semunhu arikuda kuenda kunogeza. So ndaswera ndichifamba guys. Ndaswera ndichifamba tete vanotozviziva kuti ndaswera ndichifamba guys. Ndaswera ndichifamba guys. Hanzi ave mangani. Azoita mangani masters edu. Masters edu asvika pa 36 ataita pano. Pa 36 plus 90 aitiwa uko saka ose abva aita 126 ani maona. Aiwa tinotenda vanhu vamiramira tete vamiuta vanenge vadonha vafuriza. So guys ndingoda kungokutendai nerudo rwenyu rwamaita irworuro. Ini ndakuda kunogeza handikatobatana kune imwe stapa tiri kutevera tisi kuziva kuti ndiani ari kutevera handimasiza uronhubu handisi kuziva. So toda ngokutendai nesapoti iyo yatiri kuitai tarwa timire kurwa kwakakosha handi maona. Hanzi thank you so much. Tazama vanhu vamiramirawo zveshuwa. Apa takutovasvina unotoona kutoti vanhu vakusvinwa vanhu havadi zvekutosvinwa kusvika pakudai. So tinongotenda guys. So ndinoti murare zvakanaka guys. Muve nezuva rakanaka. Tobatana muchikamu chinotevera chamangwanaka. Aiwa tinongotenda. Tinongoti love you guys. Anozoratidza ukoka mavata tasvika panapa tasvika pa 36 kune 90 plus 36 dzataita 90 plus 36 asi dzine maremaining ari kuzhe uku ani maona. Dzine maremaining acho anga ari ku 2000 yamboitiwa uku ndisati yanga ari 2000 point chi. Saka dzine maremaining. Tinoda ngotenda pano tasvika pa 36. Aiwa hatambochimhanya tasvikawo pa 3600. Kumwe uko vaitawo 90 andi maona. Isa kutora uku kutanga uku kuzvi10. My Lily Berry ndo 120 chi 126 is true. 126 tingasore. Aiwa hatisori tashanda guys. Thank you guys. Tingoda kutenda. Ndoda kutendawo vose vanga vari pano. Wese akwanisa kuuya pano angachisa. When is your star party? My star party is on 8 November. 8 November peshi. Star party yangu irikomeswa 8 November. Do pane star party yangu iri kure tichipo 8 November. Tiripo tichingosapota vamwe kusvikira yasvika. Yangu 8 November. Yasisimeli musi wa 29 November. Right. Tiri same month tese nasisimeli. Ndichange ndichingoitirawo ipo pano papeji ipo panapa. Ndo pandichauya kuzoitira star party yangu ipo panapa andika guys. So ndinoda ngotenda guys. Zvinonakidza zvinodakadza. Thank you so much for the stars everybody who done. Ndilebo. Aiwa tagwisa guys. Kana chero tikaenda kuchinorara zveduka tagwisa tazama nepatinogona napo. Ndakutonzwa hope kana maziso angu murikutoona kuti akutotadza kana kusvinura. Ndakutonzwa hope. Ndakutonzwa tubhegi twangu. Bye bye guys. Thank you so much. Love you all. Bye bye. As waneta ndaswera ndisipo guys.
ndanga ndichingofamba ndanga ndisipo saka ndangozobatira pamusoro ndakaneta zvishuwa maziso angu ari kutoita kuremerwa saka ndangoona kuti hatingamborari tisina kupushawo ndosikana maona tauya ndaswera ndisipo maziso angu tatichita charity work yeduku tikazoenda kwataenda uko saka ndakaneta handira kugeza ndakutogeza pamwe zvingararike love you handi murare zvakanaka papai